felt that I was healed, I asked him, I asked him to do a scan for me again because I was healed. And because I didn't want to do the operation, they declined my request. But then the man of God, Pastor Chris, had the global day of prayer and fasting. And I fasted also together with the man of God. And after fasting with the man of God, they called me up. And now they were the ones who were asking me to do the scan. And when they did the scan for me, the doctor saw me and said, "You are looking very great, Mrs. Pinto." Because I made the first scan in May, but now he's seeing me in August. And he said, "You are looking very good, ma'am." And I told him, "Amen, I am healed because God healed me." And he said, "Yes, that's true because we can't see anything on the scans anymore." Oh, hallelujah. Glory. You don't have to do the operation again. You don't have to take the chemo anymore. And I told them, "Yes, I'm sure of it because I know that God healed me." Yeah. Glory. Glory. I believe in miracles. Oh, hallelujah. And so what would you like to say to someone who needs a miracle right now and is watching you? Da saibe wan tegi wan sama di nono we luku en abi wan wonder fanodo. I'd like to tell them that don't ever lose hope. Even if the doctor tells you that you have a certain sickness, don't accept it. Believe that God will heal you. Because that's how I believe when I saw the miracle of Sister Dale. And I believe that if God could heal her, God could definitely heal me too. So don't lose hope and don't ever accept any sickness from the doctor. Because it is God who has the last word. Amen. Oh, hallelujah. Just think about it. Lung cancer stage 4, given 6 months to live. Yeah. But here she is, totally healed and free from cancer. That same power is present right where you are. And I can tell you, miracles are already taking place. Yes, your miracle is now. Glory to God. And what would you like to say to the man of God, Pastor Chris? Pastor Chris. Pastor Chris, we want to thank you for a wonder say Pastor Chris, I would like to thank you for doing this miracle for me. Because I thought that I would die, leaving my children behind. And I saw that that was not the will of God. And I always know that God had a plan with me. And you see, that's how now I've received grace. Pastor Chris, from the depth of my heart, I want to thank you. And I love you so much. Wow. Marion, thank you so much. Thank you, Pastor. Congratulations. Thank you. God bless you.
munhu wanga ari mumba make akavata panhoo ndokungoziwa nekensa akanziwa hauchaiti gore uri mupenyu, asi simba raMwari rakamubata zvinhu zvikatoshanduka. Saka hausati wanonokerwa, nhasi ndo zuva rako. Bvuma kuti uri kupora ugobuda muzvirwere ihwohwo, usaremekedza zvirwere. Start sending in your testimonies already because you are already healed. Saka da kuti utumire uchapu hwako nokuti wapora. Are you still here? Muchiri pano here? I can only share this testimony if I'm sure you are ready for this testimony. Uchapupu uri kutevera ndinokupai chete kana ndikaziva kuti magadzirira kuunzwa. Hama dzangu, iyi ndo imwe nyaya yamunofanira kunzwa, ndo nhoroondo yamunofanira kunzwa. Magadzirira here kunzwa uchapupu? Haleluya, iti ndiri mupenyu. Garai ipapo motiona nhoroondo iyi todzoka totaura. Uyu wakaita makore 10 achirwadziwa. NdokuMongolia anga ane makore 56. Baki rake rokuziboshwe ranga raoma. Akafana kubatsirwa nehama dzake. Zvese zvakaitwa hazvina kumubatsira zvachose. Zvaita sokuti wanga asina tariro yokuti zvinhu zvake zvinake. Ndo paakazonzwa pamusoro pevhuserere rekuporesa RaMufudzi Kristu. Ndokubva ogona kuimba naMwari, kanyoresa ndokupinda muvhuserere iri. Pavhuserere iri Mufudzi Kristu vakanyengeterera vanhu vari kudzimba. Ndiwo avo Mufudzi Kristu vari kunyengeterera vanhu vachishumira kwaari, vachirayira hwere kuti hubve, chirayira kuti mweya yetsvina ibude mavari, chirayira kuti zvibude mavari zvachose. Chakazoitika ipapapo chinongori chishamiso chete. Chiregai muone achiuya kuzotaura uchapupu hwake. Hama dzangu, uyo watanga tichiona uyo tinaye pano, ndiye uyo ari kumhanya, Agari Azaria wabva kuMongolia. Wow, ari kumhanya kani. Ndiye wanga ambooma mitezo here uyu. Wow. Hallelujah. Wow. You run like a 20-year-old. Apa una makore anoda kusvika 60. Thank you very much. Ndiye Abgalazala uyu. Ndichiremba, anotori chiremba. Yes, I work as a doctor in hospice. Ndichiremba anotorapa vamwe. Wakashanda waona varwere zviuru 2. When the doctor is talking and testifying, is very important. We need to hear. Zvakakosha kana chiremba achitaura, unofanira kuteerera.
Tikaitinzwa achitaura nyaya yake. My name is Amrlanzaya. Zita rake ndiro ratanzwa. So I had a stroke 3 times in 2000. Wakaoma mutezo katatu gore ya 2014, 2016 na 2018. My second Ari kutaura achiturikirwa. for me Paakagwinywa kechipiri hazvina kumuitira zvakanaka. so whole part of the body, especially my facial part, was paralyzed. Muviri wake wose nokumeso wakabva waoma. My left part of the body, my arms was not moving. It was being paralyzed. Ruoko rwokuruboshwe rwanga rusisagoni kufamba. Cannot walk. Anga asisagoni zvekufamba. Whole 1 year I spent it on wheelchair. Akaita gore rese achifamba nengoro dzovakaremara Moving around. asingafambi. So 11 years I was Saka spending aka very miserable life, gwara disabled kwemakore 11 chete 11 years. achirwara. тэрний дараа дахиад 24 онд нэг олон өвчин нэг онш авсан. And then everything is going, and in 2024 I get more problems, more diagnoses. Mugore rapera zvirwere zviya ndokubva zvoya zvawandisa zvawedzera. 2.9 cm уйланхай And бүхнийхээ then in a үзүүрдээ part of my brain, left part of my brain, I had a small tumor, 2.9. Wakabva aita bundu muropi rwake. 2.9 And my cm уйланхай. right side, my breast also has a tumor. Zamu rake ndokubva roita zvekare ronda. 5 cm бамбан зангираатай. And same time I had my throat had a thyroid problem, and it's also have a tumor. Зүүн Huro yake бамбан зангираатай. yakabva yaitawo Side I had bundu neronda risingati kupora. Ropa risisafambi zvakanaka. Сахарын хэмжээ 14-тэй сахарын онш гарсан. and because of all these problems, my blood Nokuda kwaizvo zvose getting higher and higher. shuga yanga yakukwira mumuviri make, muropa rake. So when doctor diagnosed me with all these diagnoses, I could not accept this. Asi paakaudzwa izvozvo nana chiremba haana kuda kuzvigamuchira. In consciousness, like epilepsy. Katomboita soda kutopenga. 10 хитүүлсэн. And they checked me in the hospital in the department of the nerve. Vakanomuongorora muchipatara. Зөвлөгөн болсон. Vana mazvikokota vemo Made the meetings, and then they says I need have urgent surgery. Бурхан миний төлөө нэг зүйл nachiremba vakati ngaakasire avhiiwa. Always praying to God. Apa pose wainamata kuna Mwari, achinamata kuti Mwari vachamuitira chimwe chinhu. 2 онд би Есүст итгэсэн. I first received Christ in 2002. Wakanga aponeswa mugore ra2002 Believe in miracles. kuti saka wanga ari kuziva kuti Mwari vaigona kumuporesa. Escape doctors. I try to escape hospitals. Waidza kusada kunzvenga vana chiremba nezvipatara 2005 achida this year, January, kuporeswa naMwari. Zvino mugore rino Нэг хүнээс олсон. I found out this magazine, a healing stream magazine. wakabva asangana Тэрэн дээр Нэ- нэг эмэгтэй түүх гарсан байсан. And pepanhau redu remavhusere rekuporesa. of healing of another Ndokuona woman. Миний ndokuverenga imomo kuporeswa kwomumwe mukadzi wokuMongolia. конференцд оролцохыг мөрөөдсөн. And then right after reading that story, Chibva kuverenga chapupu ihwohwo myself, wakabva ataura pachake akati
neniwo ndoda kupora, ndoda kuendawo ikoko ndopupura nzvimbo dzangu ndaporeswa. Яг энэ үйлчлэлийг орчуулдаг нэргүй эгчтэй одоо танилцсан. And I met a person who was doing the translation to Mongolian language. Wakabvasangana nomunhu anoturikira mabhuku iwaya kuisa kumutauro wekumongolia Tanegui. Ndiye akamuudza pamusoro pemavhuserere rekuporesa. Nobva umukurudzira kuti atumire mapepa ake kuvanoronga vhuserere rekuporesa iri. Saka akabva atanga kutogadzirira vhuserere rusati rauya. Yeza chitenga mudziyo mutsva. Home space for me, so I went to summer cottage to live there temporarily because I need to be out of my children's because I want to heal. Vangasikati zvokukanganiswa nevana vake wanga achida kuti ange ari yega achiporeswa. Time in Mongolia is 7+. So for example, current time is 12. Vhuserere rinokwavo rinobuda kwavo kotoidza. Akabva audzwa kuti angaribata sei, asi raimunetsa kubata vhuserere racho. Intaneti yanga isiri kunyatsota zvakanaka, kana kugona kubata vhuserere zvakanaka. And so I started to pray with my husband. Wakatanga kunamata nemurume wake. She cannot watch online streaming. Haana kukwanisa kubata vhuserere pamhepo. And because it was been announced, she believed that she asi nemhaka yekuti anga anzwa nezvevhuserere iri, wakaona achingokana kuti wanga ari kuzopora chete. And then my husband gave me certain promises and kind of good words to relax me. So we Murume wake ndiye akamunyaradza, vobva vozorora zvavo vapedza kunamata kudaro. And then after a certain period of time, she started to feel vomiting. Mushure menguva shoma shoma wakatanga kuda kurutsa. So she felt very bad. She could not sleep. And then she asked the husband to bring a bucket to vomit inside. Akabva atora atsvaka chigaba chokurutsira, akaita nguva yakareba achingorutsa kudaro, asi mushure menguva iyoyo wakanzwa kufefeterwa. Mume wake anga achingoramba achingomunyaradza achiti tanamata pamwe chete, vimba naMwari. So my husband gave me 2 glasses of hot water, so I took Mume wake nobva mupa mikombe miviri yemvura inopisa, akamwa. Akanzwa kuti muviri wake wanga wakufefeterwa.
can speak normally because of the paralyzation. Mazuva iwayo kutaura kwaitomunetsa. So now you see me here today. Sinhasi This is normal. ari pano agona kutaura chiso chake chakapengenuka. The miracle point is in the morning. The next Mangwanani mushure mevhuserere iri. And then after 11 years of long this suffering, the morning of that day was very different. Mangwanani I woke up. wakamuka akagona kufamba. At that morning, I was feeling myself completely. Wakanga achinyatsonzwa mangwanani wawo kuti wanga munhu mutsva achinzwa kuti wagona kufamba achitofamba. Haleluya. Because God healed me. All this Mwari vakamuporesa. stroke suffering. Maronda ose mapundu ese zvese izvo zvakabva zvaenda zvakaenda. Haleluya. Akanovata mushure mevhuserere achimuka mangwana zvese zvanga zvapora. Muri kundinzwa here? Muriko here uko? How have you been since then? Одоо түүнээс хойш ямар байна танд? Одоо би өдөрт 14 цаг ямар ч ачаал авахгүйгээр ажиллаж чаддаг So for болсон. example, after this, today, I can walk daily Iko zvino 8 hours. agona kufamba Any tightness. muswere wose wezuva asina paanonzwa panorwadza. Тийм санхүүгээр асуудалд ордог. Because of my suffering and my sickness, I had a lot of financial burdens. Nokuda kwechirwere ichi wanga ane zvikwereti zvakawanda-wanda. Өөртөө байсан. So I borrowed a lot of money, Wanga akwereta mari yakawanda healed myself, but it achitsvaka kuti aporeswe asi hazvina kushanda. Өөрийгөө одоо эмчлэх гээд эдгэх гээд ингээд энэ их өрүүдийг өөр тавьсан байсан. And then since my healing, I started to work to pay my payments. Kubva paakapora waakuna kubhadhara zvikwereti zvake zvose. 30 сая төгрөгийн өрийг одоо дарч чадах хэмжээний ажил Since хийсэн. March 2025, Wakaporeswa muna kurume. I basically Saka iko zvino to hachina zvikwereti. almost 85%. Одоо би нөхөртөөгөө миний нөхөрч гэсэн эмч тэг нөхөртөөгөө хамт хөдөө одоо илгээлтэнд явсан пастор ахлагч удирдагч нарыг барай засал хийж дөхөн сэргээдэг ажил буюу яг өөр шиг харуулсан тэрэгэн зэрэгтэй хүмүүсийг одоо физик эмчилгээний асраа суулгааны So одоо because God healed me, I want to serve to Him. And my Wa- husband is also a doctor. Nokuti wakaporeswa wakuda kushumira Mwari. We are traveling. Murume wake ndichirembawo. Saka vari vaviri ndivana chiremba vakutenderera neMongolia yose vachibatsirawo vamwe, vachivabetsera, batsira vafudzi, vaparidzi, zvese vachivabatsira muMongolia. What would you like to say to someone who needs a miracle Ngatizoti anoti chii kuno munhu anoda kuporawo. in Mongolia, watching you Одоо right яг now? Монголоос үзэж байгаа хүн So байдаг speak гэж бодож Mongolia to Chinzi vachitaura хандаад Монгол хэл kuvanhu vokuMongolia achishandisa mutauro wokuMongolia wacho. Монголд амьдарч байгаа өвчтөн хүмүүс байвал яг одоо энд гайхамшиг болж байна. Тэг хүлээж аваарай гэж хэлмээр байна. I would say anyone who watching in Mongolia now Anoti muese receive the healing. ari kupinda vhuserere iri ari Mongolia kwanzi Сонсоо ирж энд орсон. uri kutoporeswa nhasi. Many Mongolians comes here and to testify. Anoshuva kuti vanhu vakawanda vari kubva kuMongolia vauye vazopupura kuno. Би уриалахад үнэхээр энэ өвчнийг бити тоогоорой. Хэвтэрт байдаг. I wish Харин to өнөөдөр all босод people юм who аа. are here are waiting their healing here, people who are sitting there, people who are laying Anoshuvira please vari kuda kuporeswa varipo nhasi by your conditions. nokuti musavhundutswa nezvirwere zvenyu. God, Pastor Chris. Крис пастор зориулж юу гэж хэлэх вэ та? Крис пасторт түүний багийнханд
Энэ том агуу арга хэмжээ болж байгаа. Эднэрийн ард ажиллаж байгаа энэ бүх хүмүүст үнэхээр маш их баярлалаа гэж хэлье. Thank you very much to Pastor Anothenda mufudzi Chris nevose vanoshanda navo vari kuita kuti Vhuserere iri rivepo. Hanzi Mwari vakuropafadzei varamba vachikushandisai. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Хэрвээ би тэр үед 10 хоног ухаангүй байгаад байхдаа хэрвээ өгсөн байсан бол миний 9 хүүхэд 13 ачцээ өнчрөх байсан юм аа. If I not healed in these sessions, I will lose my 9 children and my 13 grandchildren. Vana vangu navazukuru vangu. Don't afraid of your sickness. Never. Usatya urwere hwako. Now your line is waiting you. The kingdom of God is waiting you now. Ndiwo wakufana kuzoporeswa. Ushe hwaMwari hwamirira iwe. Thank you so much. Hallelujah. Wow. Uchapupu unoshamisa wachikuona. Hallelujah. Vapora vakapora. Newewe unogona kupora. Iye akaporeswa ari kuMongolia uko. Asimboripo panzvimbo. Panga pana mufudzi Chris. Glory, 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 glory. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. What a day. This is Izuva rinoshamisa, izuva rakanaka, ndo zuva rako iri. Zuva rokuti uwane chishamiso. Hapana simba rinogona kukumisa. Hapana chinhu chinogona kukonesa kupora. Izuva rako rino ndo nguva yako ino. Simba raMwari riri ipapo pauri. Simba raMwari riri ipapo pauri. Saka zvinhu zvirikutoshanduka. Kuma kuti waporeswa, kuti udze kuti waporeswei. Pane zvakawanda zvirikutoitika ikoko kwauri. Hama dzangu, zviri kuita zvichiwedzera kunakidza. Magadzirira here kunzwa uchapupu. Regai ndinombokutadzai kana ndazigutsikana magadzirira. Magadzirira here. I want to hear you. Are you ready? Magadzirira here. Glory to God. Hallelujah. There's a testimony you need to hear. Uchapupu waunofana kunzwa. Raipapo unzwe uchapupu tigozotaura nezvavo. Uyu namakore 37 abva kuSouth Africa. Upenyu hwake hwakazoshata paakabayiwa nhomba. Paakabayiwa nhomba yeCovid. Ready. Hallelujah. I want to hear you. Are you ready? Kwai ndinokupai uchapupu kana makagadzirira chaizvo rikaiti dzokere uchapupu ihwohwo zvikare. Watch this video clip and then we'll be back to tell the rest of the story. For 38-year-old Lyle from South Africa, life became a nightmare after he received the COVID-19 Zvinhu zvakamushatira paakabayiwa nhomba yeCovid. Wakatanga kurwadziwa zvisingabviri muviri make. Kapedzisira asagoni kuvata kana kufamba. Gumbo rake rekuzibotswe rakabva razvimba. Ropa rikange risafamba tsinga dzake. Akaenda
kuna chiremba ndokuwanikwa kuti tsinga dzaenda kugumbo dzavharika. Usiku wakabuda ropa rakawanda chaizvo. Paakaenda kuchipatara wakanoonekwa aine chirwere chaanga asinganzwisisi. Kaita nguva achingorwadziwa asina simba, upenyu hwake hwahungotsanzira. Zvaakuita sokuti haachina tariro, ndo paakanzwa pamusoro pevhusere rekuporesa ramufudzi Chris. Haleluya. Gaitinzwe achiuya kuzotaura uchapupu hwake. Hama dzangu, Rais watatuona ari pano, tinaye pano, wabva kuSouth Africa. Gaiti mugamuchire. Haleluya, ndiye uyo. Wow. Oh, haleluya. Wow. Izvinoshamisa. Welcome everybody. You're welcome. Thank you, Pastor. It's a pleasure to be here. Yeah, that was the day you couldn't laugh like this. Une zuva ranga asingagoni kuseka kana kufamba saizvozvi. All I was doing, I was praying and hoping I'm going to come back to life. Waingoswera achinamata achitarisira kuti achararama. Nhasi wauya kuzopupura. At the age of 35 years old, I took Akanga achine makore 35 wakabayiwa nhomba yeJohnson & Johnson yeCovid. Shure masvondo 2 akanzwa kurwadziwa makumbo. Airwadziwa chaizvo. Kabva tanga kuda kuzvirapa, chiita sokuti zvingowedzera. Paakaenda kuna chiremba, vakati itori nyaya hombe. Vakati kuti aende kuchipatara. Wakaenda kuchipatara. Chiremba akataura naye. Akatomuti takutozogura gumbo rako, ropa harisi kufamba mugumbomo. Zvairwadza chaizvo. Iye wakachema akati ndichiri mudoko, zvokurwa ugumbo here nezero irore. Kanzi aiwa, ngatione zvokuita. Waina takakaramba achinamata achitsvaka kuti gumbo rake risagurwa. Ndokubva vomumuwedzera ropa. Ndokuita mwedzi ari kuchipatara. Ndokuzoenda kuchipatara agumba kwake. Mapiritsi akanga achimwa akatanga mukanganisa. Ndokumbwauzwa zvikanzi ropa rako riri kungoramba richingobundira. Saka wakafanira kugara achizvibaya kuti ropa risaramba richigwamba saizvozvo. Kufamba wangasingagoni, wangasina zvakunoita. Iye munhu wanga ari kutobata mari yakawanda, asi zvino wanga achigara upenyu hwake husina chinhu. Vana chiremba vose vanga vari kuchipatara nokuziva kwavo kwose hapana waigona kubatsira. Aramba wakabva abvudza mhuri yake kuti aiwa wanga asingadi kugara muchipatara.
over me. And when vanachiremba vanamukoti vanga vamutarisa. I was at home for a month and I was busy outside. And I went inside and my mother asked me because you're looking very pale. Is something wrong? I told her, no, I don't feel hungry and I never ate yet. And she told me, look, Ola, if you do want something to eat, you can let me know. So zuva wangari kumba achiidza kumiramira achiidza kudini. Noises coming from my room. And when she came to my room, the picture you've seen there with the blood, that is what she walked into, and she actually thought I was lying dead in my room. She got akabva adzokera mumba ndokutanga kubuda ropa. Mai vake pavakazoriona vakatosha vakatoda kutiza ndokumhanyiswa kuchipatara. Akaita mazuva maviri ari muchipatara. Wakazotanga kutaura papaya. What happened to you? So I told her that know that I'm very lucky, but it's also a miracle that what happened to me. It's something that God has more things for me. That's coming. But all I can say is anofunga kuti kurarama kwakaita ndiMwari vanga vari kumurongera zvinhu. Saka pakazouya Vhuserere ReKuporesa pano wakazomutsvaka kamuudza pamusoro pevhusere iroro. Akabva akokwa kuti azopinda vhuserere iroro. Chinzi uya uone vhusere iroro uone kuti uone zvinoitika kwauri. Akabva apinda vhusere iroro. All I remember was the important thing. What he said was, put your hand with the pain. Chanomborangarira ndichapakanzi naFudzi Kristu. Bata panorwadza inobva kubata padumbu rake. Oh yes, I was diagnosed with apa wangatobatwa aine and I had thrombosis. So akatobatwa aine kensa yomuropa. I lost work because of that, and I was kurwara ukwa kwatomusiya asishandi, saka wakasakwanisi kushanda nokuti kaviri pasvondo waifana kuenda kuchipatara. As I was saying with the healing, I put both my hands on my stomach and Pastor Chris started praying. Saka wakabata dumbu rake nemaoko maviri, Mufudzi Kristu ndobva watanga kunamata. Ndokunzwa kuti pane chinhu chiri kudzonza mudumbu make. Akabata kudaro, akanzwa kakufutunuka mudumbu, vachinzwa kuzvimba kuchipera, kuzvimba kwedumbu kuchipera. Chinzwa kuti mudumbu make muri kureruka. Vachinamata kudaro. When everything was done, I went to go and lay, and I was very tired and I was very exhausted because I just had medication before that. Wanganeta saka wakaenda kunozorora. Mushure mazvo ndokunovata ndokutokotsira. Pakazomuka mangwana ndokunotarira pachionioni ndokuwana kuti dumbu ranga ripanga pasisina. Asi wanga asisina kana panorwadza. Apart from other conditions, yes. After the healing streams, after the ministration, you slept off. Yes. You woke up. Saka uyu wakangonyengetererwa, anyengetererwa nobva otovata. Pakazomuka ndopakaona kuti watopora. And when I woke up, like I was saying, my stomach was flat. There was no pains. My stomach wasn't hard or anything. All the pains that I had was all gone. Hallelujah. I could feel that I was getting tired very quick because of the blood clotting
kubundira kweropa tsika dzake ndokwaigara kuchitomunetesa. Asi musi wakazofuma apora, wakapera aita zvinhu, ndokudzoka asina kumboneta, wakatopora, zvese zvazvaenda. Ndiye wakumhanya uyu. Hallelujah. Oh, praise God. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Wow. Jesus Christ the same yesterday Honest Jesu and forever. Avashanduki zvakaitwa nesimba raMwari muupenyu hwake ndo Mwari vanogona kuzviita muupenyu, vanogona kuzviita muupenyu hwako. Ino ndo yanguva yako yokuti uzvipora. Kanoudza kwanzi kana ndakaporeswa naMwari vanogona kuporesawo, uye Mwari havanzi vanonokerwa, vanonoka. Vanotenda kuti Kristu chose poresa nyika kwavari kuita, iyo zvashanduka nyika yake, zvashandura upenyu hwake, akunzwa zviri nani kudarika zvaakanga achinzwa asati arwara. Hallelujah. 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 Wow. Pasokata. Pasokata. Wow. Vanhu vari kupora pachokwadi. Lebrusa draka drelora gransia straka papusia. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. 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 Ladies and gentlemen, God is gracious. Hama dzangu, Mwari vane nyasha, vane tsitsi, hapana chinhu chisingagoni kushandurwa naMwari. Ivo variko pachokwadi, simba ravo riko pachokwadi, ririko nguva yedu ino, saka haugoni kunzi hauchina tariro. Ndinotenda Mwari kuti uri pano, uri kuMvhuserere rino, nokuti hapana chirwere, hapana kana rufu runokwanisa kuti rushande muupenyu hwako. Magadzirira here kunzwa uchapuhwa? Ndonzwa kuda kusimuka kuti nditaure ndikuzivise pamusoro pouchapuhwa. Unofanira kuzvinzwa. Magadzirira here kunzwa? Magadzirira here kunzwa uchapuhwa? Hallelujah. Mwari ngavarumbidzwe. Tini Mwari ngavarumbidzwe. Oh, hallelujah. Ladies and gentlemen. Hama dzangu. You need to hear this story. Unofanira kunzwa ungano uhuri gai. Garai ipapo mumbonzwa. Tigozotaura zvakaitika zvacho. Wow. Kai uchapupu hwacho huye. Ukaranta. You see here? Muchipano here. Ladies and gentlemen. Hama dzangu. Join me to welcome. Ngatigamuchirei Mrs. Confidence
She's right here with her daughter. My confidence. Vauya naye mwanasikana wavo regai tiagamuchire ni pamwe nemwana wavo. Haleluya. La placento makaradia. Oh, haleluya. Makezonta makarita mazori. Makezonta. Victoria bakasi atilopo strike mashia prana. Wow, yau ya muriese. Wow. Ladies and gentlemen, can you see Amazangu. on set? Confidence is here, Chisom is here, and then we have the translator who also has something to say. This is a story you need to Yes, I'm glad to have you here. I'm glad to see you, sir. So tell us your story. Confidence watch. Thank you, sir. God bless you. Remain blessed. Praise the Lord. Hallelujah. All right. I want to return the glory to the great God. I know that. Allow me to share tears in 2 times. Hallelujah. Allow me to share tears. Praise the Lord. I'm alive. She want to give God thanks for what God have done for her. Anotenda Mwari nokuda kwezvavataura nokuda kukuva kuita kuti asava unochema. Travel to my village. Come back July. First week of July. Begin they tell me, say your daughter passed on, your daughter left, die. I say, what is going on? He said, before you know it, she begin her body can't be strong. They do like so me I no put my interest. To share tears. It's okay. Praise the Lord. She said she traveled for some certain times. When she came back, and mom told her about her daughter. That her daughter passed on some certain those days she was not around. That all of a sudden she could not breathe. Before you knew it, she had to take her. Praise the Lord. One night I'm outside to take fresh air as I come back from the village. So before you know it, my sister starts shouting and my mom, "Hey, poor auntie, where are you? Where are you?" I say, "I'm outside." They start to cry, "Come, oh, come." Then there's another incident again. When she came back, something like that still occurred. The girl left when she was outside taking some fresh air. They were shouting in her room. She had to hear the voice and went to her room. And I asked what is happening. They said, so Chisom have started again. Oh, she can't breathe. Oh, look at what is happening. Praise the Lord. So my daughter cannot breathe in again. All her body have already strong. No, it's not move her body anymore. So my mother carrying her, run everywhere. We are praying, we are crying, nothing. Try to call people, no number is going that night. So I don't know what to do. 1 hour. She's no. Si vachidza kubata vanhu panhare hapana wanga ari kubatika. Chinamatira mwana uya ndokubva vokudana muvakidzani wavo. When she went in, saw the daughter, the way the daughter was, not breathing.
They have to take her outside. Mwana wanga asiri kufema. All sorts of water. Chimudira mvura panze. Nothing. She was still Pana changa chiri kuitika. For an hour. No breathing, nothing. So she started crying. Yes, sir. Not breathing and lifeless for 1 hour. Yes, sir. Dead for 1 hour. Yes, Pastor. Kawanga wakaita nhambo imwe Pouring her water. akatopa. Manner of things, no way. My mother even carried pepper chook for her mouth, no way. So till I say I go for this my neighbor roof because my neighbor know they sleep every time. Around 12 o'clock she will pray till the day break. Now they normally wake us. We will go start to pray our own. Let me call my neighbor because my daughter cannot just go like this. I will not allow my daughter to go. Last year my husband died. Leave me with a pregnancy. See this one, my daughter will not go this year. Praise the Lord. She said she was crying, everyone was crying. To the extent the mom has to bring pepper to apa murume wake wangawa akafa mugore rapera chimusiya aine nhumbu zvino mwana wanga akufa haana kugona kugamuchira izvozvo. She now have to go to her neighbor's house, which is me, knocking at the door for me to open the door for her so that she can explain what she's passing through. Praise the Lord. Immediately my neighbor come out. God, they asked me, Mommy, so what is going on? I say, see my daughter lie down lifeless in front of your door. That is exactly what is happening now. As she see my daughter, she carried this paper. Saka muvakidzani wake wakanomudzanwa ndiye ari kutukira wakabva auya wakauya nepepa nhau sevhuseri rekuporesa ndokuuya ndokutoisa bhuku riya pamwanasikana aisa pamwanasikana mwana uya anobva otomuka mwana uya ndokumuka mwana wacho akamuka. Hallelujah. I didn't even wait for you to translate it. Okay, explain. Hallelujah. She was, where we stopped, she was at my door, beckoning on my door to be opened. All of a sudden, I opened the door. She was not telling me that our daughter is lifeless. Okay. That her daughter is lifeless, that I should come out and see what is happening. Then I came out and saw the daughter lifeless. And before then, I brought the book. Okay, now tell us you are the neighbor that she came to. Yes, Pastor. You are the neighbor that prays from 12 midnight to daybreak. So tell us your story. Tell us what happened. Praise the Lord. Wow. This is a good opportunity. I've been dreaming for this long time. Praise the Lord. There is a day I was praying. I told the Lord, one day this word I've been hearing shall be proved, and the whole world shall hear. The word of God I've been hearing to work. Praise the Lord. agone kuzopupura kushanda kweshoko pupura kwe. So after listening to our dear man of God, I went to bed to sleep. As I was sleeping, someone knocked my door, my husband, my son. Was knocking so hardly, I have to open up my eyes. I went to meet him, ask him what is happening. He says, my neighbor is just knocking at our door at this middle of the night. I said, is there anything? He says, don't know. So I have to rush out. As I was rushing out, my son, my first son, Joseph Amadike, he has been fasting for 7 to 8 days, fasting without eating, no water, nothing. I didn't want my even done that. So I have to call him one day and say, please, what do you want? He said, there's something you want from Pastor Chris. I said, Pastor Chris, have you even seen him that you want something from me? He said, I want something. I said, okay, no problem. Your faith will carry you through. So as I was going, he said, Mommy, come, there's something I want you to do. I said, what do you want me to do? He said, take this healing to the Nation magazine. Take it along with you. I said, wow, you are really in the spirit. I took it from him and went out. So I went out, I saw the lady. I saw this little life.
saw this little girl lifeless on the floor. This is the second time for me seeing a dead person. The first one was my son. Why he left? Because I was not bold enough, like the way I am right now. Because if I was then, it wouldn't have gone. Because it's not this time. Praise the Lord. So when I went there, I saw the little girl. I said, devil, you came too late. And immediately, the Holy Spirit reminded me what Evan said when he came to Azul, CPA 01. He said something. He said, don't allow anybody to go around your vicinity. If they want to die, they should take permission from you. I said, wow, that is very good. And I told Chisom, she was not hearing me, but I know the Spirit is hearing me. I told her, you don't have to go because you've not taken permission from me. So you can't go. After that, I told my son, my first son, you can take it now. It's time. Let's perform this word we've been hearing. Put this magazine on our chests. He now placed it. Now placed it just like this on her chest. I prayed for 5 good minutes. Immediately, she opened her eyes. When she opened her eyes, when she opened her eyes, she was looking all around. Looking all around, as in for 2 or 3 or 5 minutes. She was looking and saying, why am I here? Why is my body open? Why are they pouring me water? Why am I here? So how did you feel when she opened her eyes? I wanted to jump, sorry to say. Because I've not seen someone like that from me comes alive. But it happened. Praise the Lord. It happened. It happened. It happened. It happened. It happened. It happened. Chisom is alive. Hallelujah. Oh, hallelujah. Raised back to life from the dead. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. Confidence. So when you saw Chisom open her eyes, what did you do? What did you think? How did you feel? What, tell us. I'm shouted, hey, God is good. Our God is good. Even my mother surprised me. I'm surprised. So, we returned all the glory to great God. This my neighbor took us to their church. We go there and share our testimony. We come back. Are you now in that church? Yes. You better be. Glory! So just say a few words to somebody who needs a miracle right now. Wow, praise the Lord. The word of God works. The word you have been hearing works. Put it to work. It will surely work. I did it, and it works for me. So it can work for you. Praise the Lord. So if you're here today, believe that this word you've been hearing, it will work for you. You will never go home the same. Praise the Lord. There will be a transformation in your spirit. Praise the Lord. Thank you so much. Glory. And what would you like to say to the man of God, Pastor Chris? Confidence. Okay. The whole world will continue to hear Pastor Chris' name. The whole world will continue to hear her name. And God will continue to bless him in the mighty name of Jesus. Praise God. Are you still here? Hallelujah. No, I want to be sure you are here. Chisom, how are you? Fine. Wow. Are you happy? Yes. Oh, hallelujah. You love Jesus. Yes. All right. Chisom is happy. Chisom is back to life. And you are now preaching to your friends. You are preaching to your friends in school, right? All right. Praise God. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Confidence. God bless you. Thank you. Thank you. God bless you. Chisom, thank you. God bless you. Oh, hallelujah. Kalabai. Lagres o Dema Shalabang. Oh, hallelujah. So, Chisom, tell us something. When what happened to you?
What did you see? What? Tell us. I was walking along the road. Nobody was with me. I was just going. I heard the sound of prayer, shouting and praying. So I was going. I was not hearing the voice of people. They are praying. So I turned back and I went back. Wow. Chisom is alive. Glory to God. Congratulations. God bless you. Thank you, Pastor. Hallelujah. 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 I have one more testimony. Sara, woda kuhunzwa here. Rabadola strama kila mani. Poste kwauri, kudauri kuchipatara. Kudauri kupinda Vhuserere pamwechete navamwe kana kuti uri kumba kana kuti uri motikari kwese kwauri. Kuda kuti muteerere uchapuhu nokuti ndiwo wakuzoporeswa zvino. Ino ndo nguva yako. Simba rokuimba naMwari ravanga vachitsvaka ndo pariri ipapa. Saka ndoda kuti mugare pasi muone nhoroondo iyi tigozotaura zvakaitika. Hallelujah. Hortensia from Costa Rica suffered from multiple debilitating conditions. Hortensia woku Costa Rica wanga akaremara zvinhu zvakawanda kawanikwa ane shuga muropa yakawandisa. Moyo wake nemapapu ake asina kumira zvakanaka. Wakapiwa mushonga asi hazvina kubatsira. Apa ndo paakazouya kuVhuserere ReKuporesa. Chiregai muchinzwa achitaura nyaya yake. Wanga ane zvirwere zvakawanda. Mapapu anga ane mvura. Moyo usiri kushanda zvakanaka. Wanga ari kumba nezuva nyumba musoro uchirwadza. Meso akanga atsvuka. Kaisa kuchipatara. Saka wakazopinwa ili akaoma mutezo muna chipunguru wegore rapera. Moyo wake ndokwawakagwinywa wakanga usashandi zvakanaka. Famba kwakwa kumunetsa. Akugara akangovata. Waitonzwa sokuti makumbo make mune moto uri kupisa. Saka waikufanira kubatsirwa. Peka kubvisa hembe wanga akufanira kubatsirwa navanhu. Waishuva kuti Mwari vamuporese zvachose. Believing in the power of God to heal, Hortensia came to the healing school. She was present in the healing school. Wakauya akange arimo ishumirwa naMudzikrisi. Mudzikrisi
vakashumira kuvanhu vakawanda nguva imwe chete. Mumwe wacho wanga ari Hortensia. Mufudzi Chris vari kushumirapo. Uyo wakaiswa denderedzi ndiye Hortensia wacho uyo. Vose vakabva vanzi chisimukai. Vakabva vanzi chisimukai ndiye uyo ari kudenderedzwa ari kuuruka uyo. Wakapora ipakarepo. Hallelujah. Ladies and gentlemen, hama dzangu, Hortensia is in the house. Hortensia ari pano. Hortensia is in the house. Hortensia ari pano. Welcome all the way from Costa Rica. Hortensia. Wabva kuCosta Rica, ngatimugamuchirei. Hallelujah. Ndiye uyo wauya. Wow. Wa Costa Rica. Amazing. We just watched you on the way. Ndiye watabva kuona. You had diabetes. Akakagwinywa muviri. Water in your lungs. Mvura mumapapu. Tell us what happened to you. Ngaiti dzokshi chakaitika kwaari, zvirwere zvavo zvakamuwandira. My name is Hortensia, and I reached to that condition that you all saw me there. It started out 2020 with just high blood pressure, Zvakangotangane BP, sugar, chingodaro. Pedzisira muchipatara. Achitozviitira chinari ipapo asingakwanisi kuenda kuchimbuzi. Vaifanira kumudetsera pane zvese. Vaifanira kumubatsira wakasingagoni kana kupfeka. Simudza maoko kwaitomunetsa. Wangovata chipfekedzwa, chigezeswa, ndo hwahwa upenyu hwake. Vachimupa mishonga. Wangasingagoni kunyatsofema zvakanaka. Wangafanira kubetserwa kufema. Kana paingoita munhu airima mweya iwoyo aitobva kutanga kutofemereka achikonwa kufema. Wangajaira kuzviitira zvinhu zvake, asi zvino wangazovata panhoo kuchipatara pavakazoti chienda kumba. Kanzi hatisi kukupa mushonga wekuti upore, asi kungoti kungobatsirika. Vaimubetsera vakatonzi chitosiyai kushanda, chitongomirai muchichengeta mukadzi uyu. Zvose zvakatanga mugore 2020. Chakatanga ishuga neBP ndokuzogwinwa muviri pabaya. Mutemu ndokubva mwoyo wake ndokutanga kusashanda zvakanaka, ndokubva ooma mutezo zvichingodurikana nokuteerana zvakadaro. Urwere pamusoro pohumwe urwere. Zvirwere zvichada kubva zvatumuparadza nokumuuraya zvachose, asi tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari nokuti Mwari vakazomuporesa.
called me and said, well, he's going to do evangelism work, and if I'd like to go with him. So I told Pastor Javier, no, I cannot move. I cannot vamwe vakanga vachida kuenda muparidza chida kuti saka vaida kuti vaende naye asi wakasingakwanisi kufamba. Loves you because you can use your hands to praise God and to preach the word of God also. So when he told me, I told him, no, I'm not in condition. And he told me, well, we need someone want to disciple anyone. Our pastor will need to communicate. So I started right in my bed, traducing for Embassy of Christ. In my bed, I started the work. One day, ari panhoo ipapo wakatanga kushandira sangano reChrist Embassy. And in that moment, I don't know what I was thinking about, but I said, yes, I'm going. I said, yes. Ndokubva wawana mukana wekuti ave kuNigeria achitungamirira vamwe vafudzi. He understood that really I wasn't, let's say it, not just this way. I wasn't in condition to leave my house. But same way in the wheeling chair, I reached. Wakaenda kuNigeria. Aine ngoro yavakaremara. I got to call brothers to lift the chair to take me down to the restroom because I couldn't. Ari pamusangano kuNigeria ikoku. Waitofana kutoendeswa navanhu kuchimbuzi. Achinomusimudza achienda naye kuchimbuzi. Ndo zvanga zviri upenyu hwake. He said to me, would you like to be healed? I said, of course. Mudzi wavo achitanda naye wakabva amubvunza kuti unoda kuporeswa here? Kanzi hongu ndinoda kuporeswa, handidi kuramba ndiri panzvimbo imwe chete. Ndokubva wavimbisa kuti azopinda muvhuserere ReKuporesa. He told me, I got to say, I will walk. And he told me, repeat, you will run. And he said, you will jump. Akavimbiswa kukanzi uchafamba, uchamhanya, uchauruka. Hoyo akuruka nokumhanya nokufamba. Let I tell you all. Yes, sorry. In June, when I came, and I was only traducing for the pastors, Pastor Chris stand and he said, the grace of God is in me and I'm going to share it. Hallelujah. And the moment he let go that word, I felt something came inside of me. And it pulled me like from my stomach come straight up. And I said, oh, this is a new experience. Wow, simba ra Mwari rakatanga kushanda maari. Asati atokupinda muvhuserere. It came from out of him and it came inside of me just like how he said. Hallelujah. Like how he said. And praise God for that. In July when I came back from my prayer, I came to the healing school. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. I got to thank God for the director, Deola, Philip. Anotenda, anotungamirira. For the Dr. Eddie. I got to thank God for Pastor Dave, for Reverend Ray. Poresa, chitenda Mwari. Musoro pevatungamiriri vose vavo. God bless all the partners. Uye vanotshuva kuMwari varopafadze vatsikiri vose vebhuserere ironi uye
rambo achishanda naMufudzi Chris. Kwai musagumira ipapo. When I received my healing, the pastor went even said to me, just as Pastor Chris, you're going back to your country. No, before you come there, there's something I'm interested in. Pane, negaitizwe. Just pointed and said, all of you. Negaituoni. Mufudzi Chris wakangotendeka zvikanzi mose mapora. Vangu ichisumukai. Mufudzi Chris havana vakabata musoro vakangoti mese chisimukai. Ndiye uyo ndiwo avakuuruka. Kwai ngaitizwe kuti chii chakaitika pakataurwa mashoko aya. Kwai ndakangonzwa kuti wapora. Ndokutonzwa kuti vanga vari kutaura kwaari. Katoti ndatopora. Katoti kana ndapora kana ndafana kufamba. Ndobva wotosimuka. Ndobva wotosimuka. Hallelujah. Hallelujah. Kwanzi ndakati vanditi ndapora saka ndakufana kuchifamba. Ndobva wototanga kutofamba. Mweya waMwari wakabva kubata ipapo ndopaka ari kuuruka saizvozvo. Pastor Chris said and Pastor Wells said, when you reach back to your country, the Spirit of God is going with you. That Spirit of healing is inside of you. Akabva uchidzokera kunga kwako unoporesawo vamwe. So when in that darema soma shondarabahaya, Utaura nendimi. Pakangosvika Costa Rica, wakapinda mumba make ndokubudikira mwanakomana wake mukuru. Pawakangomubata saizvozvo, wakabva arangarira kuti wakanga audzwa kunzi uri kuenda uchinoporesa vanhu. What was his condition? His condition is that he's a young fellow, but he had high blood pressure. Mwanakomana uyu wanga ane shugawo uye moyo wake wanga usingashandi zvakanaka. So what happened after the hug? So it was in a very bad condition, let's say with more over that side than over this side. He couldn't even eat because if he tried to eat, everything just turns back. So he was there, but I said, well, I give him up to the one above. When that took place, I said, God is your child. God, you permit him to come to this world. God, you have something for him. Mwana wa zvake wangashinyengeterera akanomubundikira mushure memazuva mana mashanu. Chiremba vakamudana kuti azvanomuongorora. Vaida kutopa mumwoyo mutsva. But they wasn't promising anything. None of us. No medication. They wasn't promising nothing for none of us. And when he went to the doctor told him that he's in very perfect condition. Paakadzokera semazuva mashanu, chiremba akatoti iwewe uri mutano chose, ndokutomutsa kuti achapa pamoyo mutsva wapora. Hallelujah.
Wow. A few seconds. Talk to someone. Iye wakapora ndokunobata mwanakomana wake waifara kupuwa moyo mutsva ndokutozoonekwa kuti wanga asisafani kupuwa moyo mutsva. Wow. Apa wakutaura nechispanish achitaura kuvanhu vokwake, igaya ambotaura kuvanhu vokwake. Hapana ari kuturikira saka zvinzwa. Haleluya. Oh, masela tsamagina. Males placa donde los primas shalibran. Macredomira graça. Oh, aleluya. Males senegilia bacos. Males senegilia bacopia. Males senegilia bacopia. Males senegilia bacopia. Males senegilia bacopia. En el nombre de Jesús de Nazaret, créalo. Repita la oración y reciba su sanación. Wow, Aleluya. Glory. Aleluya. Kalamayeta. Pastor Chris. Kaitizo tanto kudini pamusoro pamudzi Chris. Blessings from the Lord and thank God for have you here. For have you here in Embassy of Christ working in this ministry. Thank you for your prayers for all the sick that Anovatenda uda kunyengetera kuporesa vanhu vanorwara. Pastor Chris and I said, praise God because you permit him to use you. You permit him to use you. And you seek for his presence to receive that stage that you have. I can tell any other one too. You want that Oh, glory? hallelujah. Oh, know this story. Thank you very much, Hortensia. Oh, hallelujah. Congratulations. Korokoto makuru. Thank you very much. Zvishamiso zvinoshamisa. Hallelujah. Oh, hallelujah. Tiri kuona simba raMwari richishanda mumazuva edu. Glory, glory, glory. Hallelujah. Muchiri pano here. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ladies and gentlemen, Hama dzangu, the moment you've been waiting for has come. nguva yamamakamirira yasvika. There is no sickness, Ndoda kuti muzive kuti hapana chirwere kana simba rinogona kuita kuti usagona kuporeswa. of that Yava nguva yekuti uchipora congratulations. upore zvachose, ndo nguva yako ino. Haleluya. You'll be healed today. Ari kuimba kwayo unopora chete That which nhasiwe. was from the beginning, which we have heard sing and looked upon, that which our hands have Kwai handled. zvatakaona The timeso word edu tikabatana manifested in him maoko was edu zveshoko roupenyu. life, and the life was the light of man. Ihwo ndo chachiri chiedza The chavanhu. eternal love which was with the Father is now revealed unto us in flesh. The expression of His love and kindness now is made known unto us. Jesus Christ of Nazareth, God's truth revealed, the resurrection of life. Unto you, God's power, we declare Jesus Christ.
You have been in pain this many years, depressed and lonely, helpless and friendless, like a shivering lonely bird on the rooftop, unshielded and exposed to extreme weather. But look up and see the sun rising, unfailing hope you have secretly longed for, breaking through the dark clouds of your troubles, shining on you with an amazing grace, bringing to you a light so divine, so powerful, tangible, and irresistible. Of healing right now. Surging through your body this moment. Look out and receive His love for you. Oh, your change has come. Only believe in His name. The Lord is here. His power is moving, yeah. Oh, His presence is here. Healing is flowing, yeah. Oh, arise. Your healing is here. The Lord is Vai here. por esse pano, Oh, His grace is working por here right esse now. pano e His cozinho, presence nasce. is here. Yo Healing no is te flowing, pongas. yes, it's flowing. Simbaram por esta ripueira, chica foto foto, Your healing e is chica here. com The copo, Lord is quase here. o Oh, His por grace esta is working here right now. Simbaram His ngari presence is kushanda, here. Oh, por esta, healing is flowing, yes it simbaram is. ngari por esta ripueira, Right now. e samba chica, com o único, Your healing is favor, o por esta Oh, cozinho. you don't have to wait any longer. Vai tirar a boca menina por fora. Your healing is here. Oh, His power is working in your body and your soul. Your healing. Oh, faith in His name is all you need. Arise. Your healing. Yes, it's here. Get up from within you as we call the name of Jesus. Your healing is now. Oh, hallelujah. You're undying love. So great. Vai ser gesto lá ainda. Tomaram moto para cá, capara. Triumphing over there. Simba Your eferi. resurrection brought us eternal
vakazomuka kuvakafa ndozvakaita kuzone mushando zvavo tive vanhu vamwari. The greatest act of love the Lord has shown to us when you became the embodiment of sin and died for all mankind. So divine, the sacrifice on the cross, an affirmation of your undying love for mankind. Your resurrection, Lord, has made us one with you, Lord. Your love is so great, ooh, so great. Your love is so great. You ascended from the earth to heaven. Lord Jesus, you became the high priest of our confession. With all authority, in heaven and the earth given to you. Now we have access to the Father in your name. The greatest act of love, Lord, is shown to us when you became the embodiment of sin and died for all mankind. So divine. the sacrifice on the cross, On the cross, an affirmation for mankind. your resurrection, Lord, has Made us one with you,
gracious God, holy and righteous, ever loving God, enthroned in heavenly places as the head over all, the begotten Son of God, living Word. You are the Word that was with God from the very dawn, and that is God Himself, the ancient wisdom of life. We saints declare that you are the King of Kings, Son of God. Lord, you were bodily sin and dead for eternity, precious Lamb of God on the throne, from the cross to hell and back. You were sin dead, exalted above all, and you reign in great power and strength as the glorious God. Lord Jesus, God of all, forever, forevermore, seated on the throne of truth, with profound power, grace, and beauty, forever, forevermore. You are the risen King, soon coming King. You are the glory of God the Father, the glory of God the Father, King of eternity. You reign forever, forevermore. Oh, breath of life, you existed before all things, oh God of grace, and in you all is held together. Yes, it is. By you all things were created. You brought us into the most holy place, made us your glory. Lord, you wrought your grace and holiness in us, made us dispensers of your resurrection power. From the cross to hell and back, from the cross to hell and back, you were sin dead, exalted above all, and you reign in great power and strength as the glorious God, magnified and glorified. Lord Jesus,
Hallelujah, hallelujah. Yes, is King of eternity. Ndi mambo vachatonga nokusingaperi. Vanotonga nokusingaperi. Vanotonga nokusingaperi. Vanotonga nokusingaperi. Hallelujah. How gracious you are. Vane nyasha dzakawanda. Mune nyasha dzakawanda. Mune nyasha dzakawanda. Mune nyasha dzakawanda. Hallelujah. Hallelujah. Nokutenda Ishe. Oh, hallelujah. Nokutenda Ishe. Nokutenda Ishe. Ngatiimbe. Tinoona ukuru hwavo. It's the October edition of the Kuti Healing Kristu Streams live here. ira kune ivava. Freely you have received. Kana vachinge vapedza Freely give. Oh, vachashumira there's so kune much vanenge joy and vari excitement panhare in the Healing Streams here today. vogonamatira As we wose see many coming before the man of God, richibata great sererori ari kwaari. for a miracle. And this is Kapa the vatanga moment they're set uchinyengeterera varipo vatanga mapepa vakabata iwayo ndanotaura pakanyorwa zvavari kurwara nazvo vari kutopora ipapo vanhu vari kutopora ipapo avo vari kumhanya ikoko kupora kwavatoita. Tanzwa mai vaye vari kuCosta Rica vachitaura achiti pakanzi chisimukai kwai patikanzi wapora ndakabva ndaziva kuti kana zvino kana ndapora kureva kuti ndanofanira kugona kuchifamba. Ndopavakabva vasimuka ndokutanga kuuruka pachokwadi ndokwakutopora kwavowo ikoko. Ndokumhanya kuri kuitika kuvanhu ivava vaudzwa kuti vapora, vari kuudzwa kuti vapora, saka vari kubva vatomhanya savanhu vapora pachokwadi. Haleluya. Oh, masakalamana. Haleluya. Avo vari kupora. Vari kupora. Ndomi watinozoona pamavhuserere anenge anotevera vanhu vanenge vakuuya vachizokupura iva vanhu. Zvishambiso zviri kutoitika, minana iri kutoitika. Kana uri kwauri koko uine zvinokurwadza, chibva watotarisirawo kupora, chizviona uchitopora ipapa vachiporesa vamwe, uye pavachizotendoka vachitinyengeterera tose kamuchira munamato webva wakuporawo. Haleluya. Mweya yetsvina iri kuenda. Vanoimba kwanzi wapora iko zvino, watopora. Nozvi kuimbwa navaimbi. Kwanzi watopora iwe. Kwanzi watopora iwe. Haleluya. Kwai wapora. Hallelujah. Close to those with asthma, casting the devil of asthma out from them. Diabetes mellitus bows to the matchless might
Where is Luenda? Jeshuga. Temanum soro da peri. Nunta. They're shouting, I'm free, I'm free, I'm free. Agomarara. Sote Luenda. Just one breath from the man of God. Man of God commands that devil out. Gastric ulcers are healed tonight. Hernias and spiritual conditions. This boy suffered from pneumonia. That's the power of Vakuru God. adoko. Hypothyroidism. Woteraripora. From pneumonia. And that's it. Oh, hallelujah. The name of Jesus is the name above every other name in heaven and in earth. Even the things Tara Jesu tarno shamita. to the name of Jesus. And those now suffering from seizures and epilepsy, broad spectrum autism are being healed right now. That's the end of myopia. This boy was diagnosed with autism, but he is free. That's the power of God go through. Man, God lays his hands on this little baby. And that's it. See them rejoice and laugh. Satania nakunaka. Surely their mourning has turned to dancing today as spiritual attacks and all foul devils Shana are cast zidiki out by the power ziriku. of the Holy Ghost. Man of God hasn't even touched Shunguru dwaono mweyakaipa. under the power of God. Asi zvino vasvika panzvimbo chaipo pavari kupora. Suffered from demonic attacks. Man of God lays his hands on his neck. That's the end of spiritual attacks for that woman. Uterine thyroids and spiritual Hallelujah. demonic oppression. And that's it. She's free. Glory. Man of God now continues to minister as the grace and love of God is poured out Wow. on all of these people here present. Man of God commands that foul devil out from that man. This is the end of uterine fibroids and depression for this woman. Just one breath of the Pai vapora izvozvi. Vuma kuti vapora. Luke chapter 4 and verse 4 Vakuporesa. says, "Now when the sun Hallelujah. set, all they that had any sick with diverse diseases brought them unto him, and he laid his hands on every one of them and healed them." This is the word of God come alive right before our very eyes. This little girl suffered from hearing loss. Man of God placed his hands on her ears, and that's it. She's free. The power of God is so tangible here tonight. That's the end of fibroids. Anything is possible tonight. See that man already vibrating under the power of God. This is the end of all kinds of hypertension, demonic oppression. This woman suffered from lumbar spondylosis. Man of God lays his hands on her back. This woman suffered from a psychosis. And she's healed. Glory to God. This is the end of osteoarthritis for this woman. And they're healed. See her jumping and rejoicing for a miracle. Heart enlargements healed by the power of the Holy Ghost go through that woman right now. Each and every one of them are receiving their much desired miracles. The present to heal here tonight, and the streams are flowing to every continent of the globe. The world Mbara Mwari riri kusvika kwese kwese. like this. Pasi rose. Says, I am come that they might have life and that they might have it Kusvika more kwose kwose. Lives are restored here tonight. Man of God now lays hands on these two women suffered from sickle cell anemia, hypertension, bows to the name of Jesus, ear cancer, and you can see the growth on the side of this gentleman's ear. And that's it with just one touch. That tumor is obliterated by the power of Umwana mwari kushumirwa nenzira yake. Man of God blows
Mwari kufuridzwa, mwari kutendekwa, mwari kubatwa. Umwe anongotaurirwa mashoko. Zvobva zvatonaka kuti Kristu akuenda kune vakarara panhoo, akuenda kunoporesa vakarara panhoo. This is their time. This is their moment. Years of pain in one twinkling of an eye are about to be turned to joy and celebration. Vari kuiswa vakarara panhoo, vari kuiswa. Precious people, look intensively into the man of God's visage, expectant for their miracle. And the man of God gets to Omar. Omar was diagnosed with diabetes mellitus for 12 years. Man of God lifts him up, and that's it. He ministers a huge dose of God's healing power into Vakushumira zvino surging through his body right now. nevari panhoo. He takes deep breaths of the power of God. Vari kutopora. Vanzi apora uyo. This is Esther. Esther's 49 years old. She was diagnosed with hypertensive heart disease and a cataract. Man of God lays hands on her chest, commanding the devil responsible to come out of Esther's body. Laying hands on her head now. Esther falls under the power of the Holy Ghost. And she's healed. Praise the Lord. Gisela from Germany, 60 years old, suffered from Lyme's disease, eye problems, and gastritis for 40 years. Man of God begins to address that foul devil that has kept this woman bound for 40 years. And the man of God, Joanna also came from Germany with polyneuropathy, leaky gut, damaged optic nerves in the eye, as well as body pains. She also suffered from osteoarthritis. Ouch! The power of God go through her. Joanna is sobbing, knowing that this moment is her moment. She takes deep breaths. Deep. The power of God goes through Joanna. She's healed. And Joanna is healed. Hallelujah. Look at Joanna go. This is the Shankly. She's only 15 years old. She has cancer in the lung and neck. Rhabdomyosarcoma. The power of God go through her. You're free. And she's free. 15 years old. Wow. Mano mine. Jemima came from the UK with a list of conditions. She's 43 years old. She's been suffering for 13 years. Ouch. Chronic migraine, sciatica, hypertension, DVT, chronic back pain, fibroids, fibromyalgia. You're free. And the devil is gone. She's free. This is Arthur. Arthur's 70 years old and came with renal failure, poor eyesight for 6 years. The power of God Arthur's body right now. Power of God destroying every anomaly in his body right now. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Man of God blows on him and commands the devil out. It's you. And says he's healed. Hallelujah. This is Shandola. Shandola suffered from terrible boils and abscesses, such that he couldn't even sit on a chair. But today, he's free. Wow. And now, ovarian
looking like vanhu she's vari pregnant, kupora but pachokwadi. this is a I command the tumor cancerous to tumor. die See her abdomen out moving. of her body. That devil Get out of her and let her comes go. out of her body. Evil spirit of darkness, leave her, let her go. She's free, and this comes out. Look at her go. Wow. Oh, glory, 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 glory. Jesus is wonderful. And now the man of God gets Wow. Calvin. Come out. Hallelujah. Calvin suffered from heart failure, kidney Vari failure. kufara, vari kumhanya, vari hypertension kuruka. for 4 years. But today, Oh, he's hallelujah. free. This is Andy. Andy Alabaya. suffered from kidney failure and diabetes mellitus. Alabaya. Man of God lays hands on his chest. Oh, Andy has gotten it. He's healed. He's free. Hallelujah. Heal right now. See Andy running and rejoicing for his miracle. Kristu vapinda kune rimwe divi, vapedza rimwe divi, vakuenda kune rimwe divi. Daniel chapter 4 and verse 3 says, how great are his signs and how mighty are his wonders. His kingdom is an everlasting kingdom, and his dominion is from generation to generation. Oh, hallelujah. Sunday, Jesus is here. He's Hallelujah. Tikuimbirwa. Jesu vari pano. Jesu vari pano. Ndovari kuporesa. Jesu Kristu. The man of God Vari calls kuporesa vakamira saJesu. forward. Jesus was passing by. Hallelujah. A rendezvous of broken humanity. Tears are already streaming down some of their faces. Some are vibrating under the power of the Holy Ghost before the man of God even gets there. This woman is healed today. Vari kuvaporesa. Sickle cell anemia healed by the power of the Holy Ghost for this mother and child. Man of God ministers with so much compassion and love. The liquid love of God being poured out in the streams of healing to every continent and every nation on this earth. In every language, the power of God is being sent out to heal, save, and deliver. Right here, right now. That's the end of blurry vision. Stomach ulcers being healed. Sarcoma is healed right now. This man suffered from prostate cancer. Ovarian cancer healed. This child and mother with eye cancer, man of God blows into the child's eye. See the growth on this woman's chest. That's breast cancer, a tumor on the chest. Man of God blows on her a huge dose of the healing power of God, and she's healed. Once again, breast cancer healed right before our very eyes. cancer dies now. That's the power of God go through them, and they're healed. Hallelujah. Jeremiah 30 and verse 17 says, for I will restore health to you and heal you of your wounds, says the Lord. Man of God directs the power of God into that man's cheek where there was a large tumor. This is the end of glaucoma as he pours into each and everyone's eyes, opening blind eyes right before our very sight. We see the word of God truly come. Dysphasia and ulcers. You can see this man has suffered so much, but today is his day. This is his moment. With just 1 point, 1 direction, 1 word of God, the devils responsible are cast out and they are free. Shout hallelujah!
dose of the power of God going through those people right now as the man of God ministers with love and power. 1 John 3 and verse 8 says, "For this purpose was the Son of God manifested, that he might destroy the works of the devil." Well, that's what's happening right here at the Healing Streams Live Healing Services with the man of God, Pastor Chris. All the works of the devil are destroyed and he is put to shame. As each and every one of them receive their miracles today, ministering 2 by 2, each and every one of them receiving that divine touch from God that changes everything. Prostate cancer is healed. Demonic oppression has come to an end. Man of God casts the devils out, responsible for Parkinson's disease. This man suffered from a mental disorder. Man of God lays his hands on his head, casting out the devil responsible for seizures. This woman suffered from heart palpitations, and today she's free. Hallelujah. And now those this man coming up from the wheelchair. Praise the living God. Hallelujah. This is Lorenzo. Lorenzo came from Romania. 72. Interpreter, Romania. Lorenzo was diagnosed with ankylosing spondylosis and stiff joints. Man of God calls for an interpreter. Thank you. Come a little closer. Tell him I said he's healed. Tu ești vindecat. Amin. Slavă Domnului. Glory to Jesus. Bend down. Apleacă-te. No. Apleacă-te. Hallelujah. Do it again. Hallelujah. 72 years old. Okay. Walk down that way. Walk down that way. Mergi. Okay. He'll ride around. Hallelujah. Akumanya, akotama, akuta zvese. Korema zana manomwe namaviri. Makore makumi manomwe namaviri. Vaurira sechikomana. Hallelujah. Tell me. Come on. Tell me something. He's been so stiff in his whole body. He's been so stiff in his whole body. He could not bend. He put his own socks on. So what you see is yes. Congratulations. I want to pray for him. Come. Come and stand. He's healed. Tu ești vindecat. Ceva foarte minunat se va întâmpla. This will never happen again. Acest lucru nu se va mai întâmpla niciodată. That devil will never come back to him. Precious Lord Jesus. Hallelujah. Atinge-te de omul ăsta. Hallelujah. That's the power of the Holy Ghost. Acesta este puterea Duhului Sfânt peste tine. Hey. This is Constance. Hallelujah. She is here with breast cancer. Yes, but the breast cancer is dead. It's dead. Wow. Glory to God. Instead of you dying from cancer, the cancer has died. So she's wearing a neck brace because they said it had metastasized to the spine and there was a lumbar collapse. Oh no, she's free. But she's free. Take it off. She's removing the brace. It's over. Constance is free. Yeah. Constance is free. Yeah. I told you. I told you.
Completely free. All right. What's your first name? What's your first name? Okay, now I'm not sure what she said, but is that Constance? Constance, it's all over. Congratulations. Hallelujah. Oh, look at her go! And you know, while I was doing that, this lady said, wow, to herself. She's in her mind, she said, wow. This is wow. Lucy. Yours is wow, too. Wow. Come. Lucy was also diagnosed with breast cancer. All out. All out. Power of the Holy Ghost. Devil leaves her in Jesus' name. She's free. Lucy is free. Hallelujah. Glory be to God. And now, systemic lupus. Yes, sir. This boy is 15 You're just years 15. old. Okay, where is his dad? Inia Lu, 15 years old. Okay, there's a man coming over here. Is that your dad? You have a handsome son. Why would the devil take him away from you? That's not going to happen. Sick often because the devil wanted him dead. That's not going to happen. How devil of darkness, you come out of his body and enter into him no more. The pains, the afflictions, the weaknesses, all out. All out. Man of God takes him by the hands. Precious Lord holds Jesus. him close. That's a huge dose of the power of God. God's healing power surging He's through free, his body. completely free. And that's it. He's free. Somebody shout glory. Oh, look at that embrace, Father and Son. Yes. His destiny has been transformed. A new aeon for this young child. Never again. See the joy of the Lord in this family. Glory be to God. Glory, glory. Young lady, This is Emmanuela. you're only 19. Again, this is a form of cancer that started in the muscle. She suffered for 10 months. In the name of Jesus Christ, I have the authority to tell you you're cleansed. Of all cancer, of all infirmity, from the crown of your head to the soles of your feet. Go and serve God with your life. You're free. And she's up on her feet. Bend down. Bend down. Up again. That's wonderful. Pick up your leg. Tears of joy. Turn your body down like her this. face. It's See all her over. doing what she couldn't do before. God bless you. God bless you. Praise the Lord. Emmanuela is healed. Hallelujah. This is Alexander. Collapsed lungs. Did you go to the doctor? Was that where they told you your lungs had collapsed? It was actually tuberculosis. From tuberculosis. Of the lungs. Tuberculosis of the lungs. Well, as I stand here in the name of Jesus, every part of your body is cleansed. From the crown of your head to the soles of your feet. And strength is come back to you. While I'm standing here, you got strength. Get up. 33 years he suffered this condition, and the man of God cast that devil out.
That's the power of God. Bring him go back through from him. Bring him back. Take a deep breath. In and out. One more time. In, out. One more time. As deep as you can. In and right out. now, a creative Deep miracle in is taking out. place as Alexander takes deep breaths. Good. One more time. The man of God, new Thank you, lungs Lord. are being positioned into She's his free. body. He's free. And that's it. It's done. He's free. Hello. Hallelujah. Cerebral atrophy, hypertension, and stroke have left him in a wheelchair for 3 years. Now, when you live here, treat everyone you meet well. Did you hear me? Be kind to others. Are you listening to me now? Be kind. Be kind. Be kind to other people. Alright? Don't have any bitterness or anger against anybody. Are you hearing me? Be kind. Say, Lord, I will be kind to other people. Yes, sir. I will be kind. I'll do that, sir. And I will forgive. Yes, sir. Always, I will I will forgive. do that, sir. Yes, sir. Say, I will forgive. I'll forgive. Always. Always. Those who wrong me. Don't wrong me. I will be kind. I will kind. Now God is giving you another chance to live. Yes, sir. Wow. Yes, sir. Get up, you're free. Thank Wow. Pick him up. He's free. Praise the Lord. He's free. Glory be to God. This is Hello. Moses. Moses is 30 years old. She was diagnosed of arthritis. Arthritis, and there's this lymphal proliferative disorder. Hi. Moses is shaking Devil under of the power darkness, of you the... come out. Come out of her body. Her whole body is vibrating right Come now. out of her body. And let her go. Let her Power go. of God going through Moses right now. Every foul Pick devil her has up. left her. She stands to her feet. Glory to God. Man of God ministers a huge dose of the healing power of God into her body. It's all over. She's free. And that's it. Moses is free. Hallelujah. This is Esther. A lump in the spinal cord. Cyst in the womb. Migraine headaches. Dizzy spells. And neck pain. A lump in the spinal cord. That's a bad one. Esther's shaking right now. She suffered these conditions for 13 long years. Man of God puts her forward, lays his hands on her back. Ouch! The foul devil responsible for these conditions being cast out by the man of God right now. She's free. She's healed. And that's it. She's healed. Hallelujah. See Esther on her feet. Glory to God. Spinal cord injury. This is endurance. Lumbar spondylosis. Hemorrhoids. Severe spasms and stiffness of the body. You can see his fingers are stiff. wakaomarara muviri wake, zviguru zvake zvemaoko zvirikutotaridza kuti hazvitogoni kugonyana. Did you hear that song? He's in this place with love and grace. Receive your miracle. Receive your miracle. Rise and be healed. Rise and be healed. With love and grace.
Receive your miracle now. Your spinal cord is being healed. Jesus is here. All right, receive now. Rise and be healed. Endurance. Rise and be Takes his healed. leap of faith and stands It's unto done. his feet. Hallelujah. It's done. See endurance vibrating under the power of the Holy Ghost. It's the power of the Holy Ghost. Isn't that amazing? Isn't that amazing? Oh, power of the Holy Ghost. Wow. Holy Ghost, go through him right now. Jesus is here. Pick him up. All right, it's done. Take up your leg now. Endurance lifts his legs. Shout All right, come on, glory do this to now. God. Yeah, you're strong. And the stiffness leaves him The completely. stiffness is gone. Just one whoosh. Thank you, Lord. Just a little more. And he is okay. Power of the Holy Ghost. Oh, Jesus is wonderful. Oh, hallelujah. And grace. Pai, Receive your miracle. Fora. Jesus is here. Oh, glory, hallelujah. Now, y'all ready? All of you, in your home or in your wherever it is, maybe you're in the hospital, it doesn't matter where. It doesn't matter. It doesn't matter where you are. And it doesn't matter what case it is. What uri kunzwa chii chakakosha ndechokuti uri pamberi watarisana nechishamiso iko zvino watarisana nechishamiso iko zvino ngaitimbe kambo kedu murapi mukuru ari pano tiri kukuimbira kambo aka kekuti murapi mukuru ari pano. Feeling forsaken, lost and alone, the hope's been crushed, body bruised and scarred, doctors giving up on you. Your continued wait for an answer has overwhelmed you with sorrow. You've done all you could. Now you're uncertain of tomorrow. Oh, there's no need to despair. You are at the right place. Pai, panzvimbo pauri ndo papanongo uri pano. His name is Jesus. Murapi mukuru wacho zita rake ndiJesu. Haana marwadzo asingadzomupuresa. Hapana dambudziko rausingadzomugadzirisa. Shoko ravo rinosuka kugeza. Murapi mukuru ari pano. Rudo rwavo ruri pano. Vari kushanda, vari kushandisa simba ravo kwauri. Murapi mukuru ari pano. Rudo rwavo zvichionekwa pachena. Oh, hallelujah. La prosendo manstraca pelos romanjig bala bron. Pauline, Singapore.
You are healed in Jesus' name. That devil is gone from your body. You're free. It's done. It's done unto you. It's done. Savannah, South Africa. Pulmonary hypertension and heart failure. You are free in Jesus' name. You are free. That devil is gone. You're free. Oh, glory. Raj, India. Poor vision. In the name of Jesus, be healed in your eyes. And your vision is restored to you. You're free in Jesus' name. Glory, hallelujah. Praskova, Russia, speech impairment, weakness of the right hand. I bring you healing in the name of Jesus. From the crown of your head to the soles of your feet, be healed. And the pains are gone. In the name of Jesus Christ, you're free. And your heart trouble is gone. In Jesus' name, it's done. It's done. Sakari, Finland, lymph node cancer. I command the cancer to die. And come out of the body. It's done. It's done, Sakari. It's done. United Kingdom tonight. In Jesus' name, be healed. It's done unto you. Glory to God. Josephina, USA, multiple sclerosis. Out, devil of darkness, you come out of this woman's body. Come out of her in Jesus' name. Josephina, you are here. Brain cancer. I command the cancer to die. In the name of Jesus Christ, be healed. From the crown of your head to the soles of your feet, be healed. In Jesus' name, receive strength. Yes, you're healed. It's done unto you. It's done unto you. It's done. It's done, Clara. It's done. Glory be to God. Yulia, Germany, stage 4 colon cancer. I bring you healing in the name of Jesus. Yulia, be healed in Jesus' name. That devil comes out of the body now. You're free. It's done unto you. It's done. It's done. It's done. Sahel, Iran. SLE, what's that? Is anybody here? Where's the director? Systemic lupus. Okay. Well, Sahel, you can see I'm trying to get some stuff about you. But you are healed in Jesus' name. I bring you healing. It's done. It's done. Hallelujah. It's done, Sahel. It's done. Akada, Canada, breast cancer. I command the cancer to die and pass out of your body. You are healed in Jesus' name. You are healed. It's power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Andrula, Cyprus, rheumatoid arthritis. You devil of darkness, come out of this woman's body. Well, woman, you are free in the name of Jesus. You are healed. It's done unto you. It's done. Chronic sciatica, heart disease, osteoporosis, arthritis, all are gone from you. In the name of Jesus, and you are free by the Holy Ghost. Yeah, you're free. Glory be to God. Thank you, Lord. John, insomnia, all are gone from you in the name of Jesus. You are free. Holy Ghost. Holy Ghost. Pastor Jema, India, coronary artery disease. I bring you healing in the name of Jesus. From the crown of your head to the soles of your feet, be healed. In the name of Jesus Christ. It's done, Pastor Jeba. It's done. Take a deep breath. Breathe in. Strong breath in and out. You're free. Yes, it's done. It's done unto you. Glory be to God. Go ahead and serve the Lord. Alexandra, Uzbekistan. Pain in the right knee. It's healed in Jesus' name. It's healed. Yes, it's gone. It's gone from you. That pain is gone. Glory be to God.
Deaconess Peace, lumbar spondylosis. I bring you healing in the name of Jesus Christ. Be healed, completely healed. It's done unto you. It's done. Glory be to God. It's done. Hallelujah. Ivan, Peru, irritable bowel syndrome, cardiac arrhythmia, glaucoma. Well, I bring you healing from all your infirmities. In the name of Jesus, be healed from the crown of your head to the soles of your feet. It's done unto you. It's done. It's done. It's done, Evan. It's done. Glory be to God. Hallelujah. The Liara, Uzbekistan, thyroid nodules, cervical hernia, hypertension, gallbladder disease. Well, I bring you healing. The Liara, healing for you, for all your infirmities. In the name of Jesus Christ, be healed. And those demons are gone from your body. You are free in Jesus' name. You are free. It's done. It's done. It's done. Glory be to God. All right. Now I'm not sure. Boss, Canada, sciatica, back pain, heart disease, hernia, generalized body weakness. Well, I bring you healing in the name of Jesus. You are healed in Jesus' name. You are healed. It's done unto you. It's done. Glory be to God. It's done. Hallelujah. Angel, India, tuberculosis. I command the tuberculosis to come out of the body. That devil leaves you now. Be cleansed in Jesus' name. Be cleansed. Be cleansed, angel. Be cleansed in Jesus' name. You are free. It's done. It's done unto you. It's done. Glory be to God. Namiga, Tuvalu, cancer of the bone. I bring you healing in the name of Jesus. Now be healed. It's done. It's done, Namiga. It's done. You're free. You're free in Jesus' name. You're free. Glory be to God. Eva, Hungary, gallbladder disease, stomach inflammation, esophageal reflux, and dizziness. Well, I bring you healing of all your infirmities. You are healed in the name of Jesus. Be free of all your trouble. In Jesus' name, it's done. It's done. And all the symptoms are gone. Simon, South Africa. Granulomatous mastitis. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. In the name of Jesus, be healed. Be cleansed. You are free. Power of the Holy Ghost. You're free. You're healed in Jesus' name. Joyce, UK, breast cancer. I command the cancer to die and pass out of your body and all the pains to cease. In the name of Jesus, you are free of your cancer. In Jesus' name, it's done unto you. It's done unto you. Marina, Sri Lanka, loss of vision. Thou blinding spirit, you come out of our eyes. Come out of our eyes. That should receive a sight now in Jesus' name. It's done. It's done. It's done. Yes, Marina. Glory. Vinay, India. GI disease. All right. In the name of Jesus, I bring you healing. Complete healing in your body. In the name of Jesus Christ, it's done unto you. It's done. It's done. Munlai, Malaysia. Stroke. Now, the one with Munlai, can you put your hand on the chest? Put your hand on the lie's chest while I pray. Yeah.
Put your hand on his chest as I pray. Put your hand on his chest. You need to. Yes, put your hand on his chest. Good, thank you. In the name of Jesus, that devil of darkness, come out of him. Come out, out, out. It's free. It's free. It's healed. It's done. Whoa, yeah, yeah. You will walk again. You will see again. And live again. Johan, South Africa, artisan. In the name of Jesus, I bring healing. Healing to this boy. He'll be restored completely by the Holy Ghost in Jesus' name. Yes, it's done, Johan, it's done. Roshikant, India, quadriplegia, spinal cord injury. I bring you healing in the name of Jesus. Healing for you. All through your spine, power of the Holy Ghost. Through your spine and through your limbs. Be healed in Jesus' name. Be healed. Be healed. Completely healed. Power of the Holy Ghost. Take that healing and start moving your body and begin to walk in Jesus' name. It's done unto you. It's done. It's done. Area, USA. Type 1 diabetes. Is it you or is it the child? Tell me. The child. Okay, keep your hand there. Keep your hand on. Yeah, just right there. Thank you, Lord. It's done. It's done. It's done. She's healed. She's healed. That's the power of the Holy Ghost. It's done. Elijah, United Kingdom, autism spectrum disorder. Thank you, Lord. Power of the Holy Ghost. I reverse this evil work of darkness in this child's body. And he'll be restored from this moment. In Jesus' name, it's done. Thank you, Lord. Yashna, United Kingdom, neurological brain disease. In the name of Jesus, I bring you healing. Thank you, Lord. Put your hand on his forehead. Put your hand on his forehead. Thank you, Lord. Oh. Kelebogile, South Africa. Cervical cancer. The cancer's gone from you in Jesus' name. It's gone. It's gone. It's gone. It's gone. Marina, Egypt. Gallbladder stones. They're gone from you. And the symptoms are leaving you now. In the name of Jesus, you are healed. You are healed. Victoria, USA, hypertension, diabetes, mellitus, osteoarthritis, and confusion. Well, I command that devil to turn you loose. Come out of your body and come out of your brain and come out of your house. In the name of Jesus. Victoria, you're healed. It's done unto you. It's done unto you. Miriam, Brazil. I bring you healing in the name of Jesus. It's all done from the crown of your head to the soles of your feet. You are healed. You are healed completely. You're healed. It's done. It's done. Shintaram, India. Ischemic stroke. Good. Your hand is just at the right place. That devil goes away from him in the name of Jesus Christ. It's done. It's done. It's done. Graves. United States. Dementia. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Oh, glory to God. Keisha, Canada, colon cancer. That cancer dies right now. It dies right now. Keisha, you are healed in Jesus' name. You are healed. It's done. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sophia, Cameroon, loss of vision. Thou blinding spirits, come out of the woman's eyes. Come out of her eyes in Jesus' name. It's done. It's done. It's done. It's done. Glory be to God. Doris, UK, kidney failure. I bring you healing in the name of Jesus. It's done unto you. It's done, and you're healed. You're healed. It's done. Lucas, Netherlands, spinal cancer and kidney cancer. I bring you healing in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Now, can we go back to that child? I've got to minister to that child. Can I go back to that child from the Netherlands? Well, Deaconess Thembakazi, South Africa, multiple myeloma. You are healed in Jesus' name. You are healed. Those demons are gone from you. The 3 demons that caused this, they're out of you. They're out of your body. You're free. Yes, Lucas. And back to Lucas. In the name of Jesus Christ, thou devil of darkness, you come out of this child's body. Come out of the spine. Come out. Come out of the kidneys. Out. And healing results in Jesus' name. Power of the Holy Ghost is in that child's body. Glory be to God. Glory. Hallelujah. It's done. It's done. It's done. Mulaba, South Africa. You are free of all your infirmities. The asthma will not return. You are free. It's all gone. All of them. All gone from you. You're free. Thank God. Thank God. Flaccid paralysis, spinal tumor. Well, the tumor is gone. Your spine is healed. You are free. The paralysis is gone. You're back to normal. Go and do what you used to do before. Do your work like normal. Glory to God. Mary, USA, psychosis, bipolar disorder. I bring you healing in the name of Jesus. That demon is gone from you and you are free. The power of the Holy Ghost. It's done. It's done. Glory be to God. It's done. You will walk again. You will see again. The dead will rise again. You will walk again. You will see again. And the dead will live again. You will be made whole. The great physician is here. With his love and full display, he's working through us, reaching out to you right now. Yes, the great physician is here. Right here, right with here. In full display, we all his outstretched arm and in our word, you will lose from your infirmity. Oh yeah! It doesn't matter where you are now. In an auditorium somewhere. Hazvina basa kuti uri kupi, kuda uri mumba kana uri muchipatara. Hazvina basa kuti uri papi. Chakakosha ndechekuti Jesu vari pano. Jesu vari pano. Vari ipapo pauri.
uye vanokufarira. Chakuudza pamusoro pavo muchinguva shoma shoma, asi izvozvi vanoda kuti upore. Vanoda kuti upore. Ndinokuporesa uri kwauri ikoko, iko zvino. Uye ndinofara chose kuti ndikuporesa uri ikoko. Simba raMweya Mutsvene riri kuporesa uri ikoko kwauri iko zvino. Nhuta dzose dziri kufa iko zvino. Hazvina basa kuti nhuta idzodzo dzakakura sei, dzane nguva yakadii. Waporeswa iko zvino, uri kuporeswa. Poreswa, meso ako aporeswa. Kunyange nhuta dzomaziso dziri kupora. Uri kupora muzita raJesu Muponesi. Ndinorayira marwadzo kuti abve. Bata pauri kuda kuporeswa ipapo. Bata pauri kuda kuporeswa ipapo. Kana ari makumbo kana maoko, bata. Kana ari maziso, bata. Isa zvigunwe zvako mumaoko iko, mumaziso iwayo. Kana pane ane nzeve isinganzwi, mubate uisa zvigunwe zvako munzeve idzodzo. Kudai iwe une nzeve isinganzwi, pinza chigunwe munzeve iyoyo. Kana ari mwana, mubate noruoko rwako. Zvina basa kuti dambudziko racho riri papi. Kuda pamwoyo, kuda pachifuva, bata ipapo. Muzita raJesu mwanakomana waMwari mupenyu, ndinorayira marwadzo kuti apere. Ndinorayira zvirwere kuti zvibve muzita raIshe Jesu Muponesi. Simba raMweya Mutsvene ndinokuporesa uri ikoko. Upofu hunobva iko zvino, meso anosvinuka. Ndorayira umatsi nourema hwese hubve. Muviri wako wanga wakaremadzwa, ndinorayira kuti uporeswe. Nyangwe mapfupa akavhunika ari kuporeswa izvozvi. Bvuma kuti waporeswa. Bvuma kuti waporeswa. Chiporeswa, chipora. Poreswa kubva nezvanga zvisina kumira zvakanaka muropa rako. Poreswa muzita raJesu. Simba raMweya Mutsvene kuporesa iko zvino. Iko zvino. Kana wanga usingagoni kufamba, chisimuka ufambe. Kana wanga usingagoni kuona, chitanga kuona izvozvi. Chitanga kunzwa izvozvi. Zvaitwa. Wapora, wasungunurwa. Wasungunurwa. Ndinokudzorera utano hwako iko zvino muzita raJesu. Ndinokudzorera utano hwako iko zvino muzita raJesu. Haleluya. Chitanga kutenda Mwari. Chitanga kutenda Mwari. Zvaitika. Zvaitika. Wapora. Wapora. Zvaitika. Wapora. Mwari ngavakudzwe. Wapora. Mwari ngavakudzwe. Wapora. Wapora. Oh, haleluya. Haleluya. Masapalamande. Liga boze grance. Liratia bradolistra maja grance. Chipa watotitumira uchapupu hwako. Wotitumira pakero dzatakanyora. Zvauri kuona idzi. Toda kutanga kutotenda Mwari. Tenda Mwari unoda kuporesa kwako. Kana wapora saizvozvo unofanira kudza vanhu. Ndokukudza kwanoita Mwari. Unotaurira vanhu kana uchinge wapora. Haleluya. Vane nyasha. Vane nyasha. Che vane nyasha zhinji. Vane nyasha zhinji. Vane nyasha zhinji. Jesu vanokuporesa, vanokuita wakapora.
Yes, he does. Love so pure and true. He died that you may live. And in his name you are healed. He loved you even when you didn't love him first. He's a love, heals and restores. He is manifesting his love to you right now. His presence is here and is right where you are. He was broken, so you don't have to be broken. No, you don't. He loves you, and Jesus makes you well. Love so pure and true. He died that you may live. In his name you are healed. He loved you even when you didn't love him first. But his love heals and restores you. He is manifesting his love. Manifesting his love right now. His presence is here and is right where you are. Oh, he was broken, so you don't have to be broken. He loves you, and Jesus makes you well. He is manifesting his love. He's manifesting his love to you right now. The presence of God is here and is right where you are. Oh yeah. He was broken, so you don't have to be broken. He loves you, and Jesus makes you well. Oh, thank you, Lord. He makes you well. He makes you well. Well and sound. Vanokuporesa vachikusiya wanaya. Ndine zvanoda kukuudzai pamusoro paJesu. Ndine zvanoda kukuudzai pamusoro paJesu zvakakosha. Paunoverenga Bhaibheri, uchiverenga Bhaibheri raJesu, vanhu vana mabhaibheri akasiyana siyana. Mabhaibheri ezvematongerwo enyika, mabhaibheri ezvemitambo, ndiri kureva Bhaibheri raKristu, Bhaibheri ratoshandisa kuchechi, rinotaura pamusoro paponesi Jesu mubhaibheri. Pane chikamu chinonzi chesungano yekare, kozouya chimwe chinonzi chesungano itsva. Chikamu chokutanga chinova
sungano yekare chakaturikirwa kubva kumutauro wechiHebheru. Asi dzimwe nzvimbo dzakaturikirwa kubva muchigiriki. Pozoita chikamu chesungano itsva chakaturirwa kubva muchigiriki ichiswa muchirungu. Asi vanorangarira kuti vavoni vose vanga vari vaJudha. Kunze kwaEriya hapana patinoudzwa kuti Eriya wanga ari muJudha. Kaverenga pamusoro paEriya unowana kuti anogona kunge anga asiri muJudha, asi nhume dzose dzaJesu vanga vari vaJudha. Saka pane vaJudha vatinoona vakawanda muBhaibheri. Saka paunoverenga Bhaibheri unofanira kurinzwisisa unofanira kunzwisisa kuti rakanyorwa muvanhu vechiJudha. Ukaverenga Bhaibheri somushona pane zvinhu zvaunogona kusanyatsobata. Ngandikutaurire zvimwe zvirimo. Unoverenga mumagwaro pamusoro paMwari nemazita aMwari. Chitanga muna Genesi Mwari vachinzi Elohim, rinova shoko rinoshandiswa kutaura vamwari vakawanda. Kana shoko iroro rakushandiswa kumunhu mumwe chete, rinenge rane chiremera rakushandiswa serinoremekedza, sezvatingaita tichiti sekuru ava kuri kuvaremekedza, kwete kuti sekuru uyu. Mitauro yakaita sechirungu hainyai kutaura ichiremekedza nenzira iyoyo. Madzishe kuvarungu, madzishe ndo anombopota achitaura saizvozvo. Vamwe pavanomhorosana, pavanomhorosa munhu wechikuru sezvatinoita muchishona, tinotaura sezvonzi mukuru uyu, vanhu vakawanda iye ari munhu mumwe chete. Zvezvita sokuti tikutaura pamusoro pavanhu vakawanda asi tichitaura kumunhu mumwe chete, asi nemhaka yekuti zvinenge zvichitaurwa kumunhu mumwe chete zvinobva zvakupa pachena kuti munhu wacho munhu anoremekedzeka. Saka
kunenge kuri kuremekedza. Ndo zvaunoonawo zvatinoonawo mutauro wechiHebheru. Muchipano here? Pavanoti Elohim vachireva Mwari muna Genesi vanenge vachiita sokuti ndivana Mwari vakawanda vari Mwari vamwe chete. Vanozoita vaHebheru vane rimwe zita raMwari ravasingadi kudana ravanoti rinoera. Saka isusu ndo ratinozodana titi Yawe. VaHebheru havaridani zita iroro. Vanoti zita iroro rakanyanya rinoera havadi kutoridana. Vanhu saka vanhu vasiri vaJudha havazezi kuridana. Asi zita racho irororo rinonetsa kudana muchiHebheru. Saka vamwe vanoti Yawe, vamwe vanoti Jehovha. Varidzi vomutauro wacho havatodi kuridana, saka hapana kwatinoyatsorinzwa. Kadzimwe nguva takangona akangorisiya rakadaro kuti hatizivi madanirwo aro. Zvavakazoita vaJudha ndezvokuti pachinhambo chezita iroro rokuti Yawe vakazoita rokuti Adonai. Kazita rokuti Adonai izitawo rokuremekedza rinoreva tenzi, Ishe, Muridzi. Saka kana kati Adonai hapana mashoko akati wandei anobuda ipapo vana Adonai. Tikachiti Adonai tiri kuremekedza. Saka zita iroro ndiro rinonyanya kushandiswa ndiro vanonyanya kushandisa kudana pana Mwari, vachisiya rokuti ratinozodai naye tichiti Yawe. Handisi kuda hangu kuti ndikudzidzisei mutauro wechiHebheru. Pane zvandoda kuti ndikutaridze zvinhu muBhaibheri renyu zvamakaziva kwenguva yakareba mukatamba nazvo mukasaziva zvazvinoreva. Jesu pavakataura kuvaJudha, ivo vanga
vanga havana kunge vari kugamuchira Jesu, vaiziva kuti Dhavhidhi wanga ari mukuru. Saka Jesu vakavabvunza mubvunzo muna Matiyo 22 ndima 41 chete. Zvinonaka ndichitaura kudai, pane zvinoshamisa zviri kuitika. Pane zvinhu zvinoshamisa zvange zviri kuitika ndichitaura kudai, chiitikira iwe nokuti Ishe vanokufarira. Ishe vanokufarira. Kwanzi vaFarisei pavakanga vachakaungana pamwe chete, Jesu akavabvunza akati, munofunga nezvamuponesi mwana wani? Kwai muponesi mwana wani? Zvikanzi vakati mwanakomana waDhavhidhi. Rangarirai kuti uya Bhatimeo bofu wakadana Jesu, zvikanzi mwanakomana waDhavhidhi ndidzore ngoni, nokuti wai wakanga achigamuchira Jesu. Jesu akabva vamuti wagona kuimba naMwari, saka uchiporeswa. Asi vaFarisei vanga vasingachigamuchiri izvozvo, vanga vasingagamuchiri Jesu ava. Zviri nyore kuti mwanakomana waDhavhidhi. Vamwe vaigamuchira kuti vanga vari mwanakomana waDhavhidhi, asi Jesu vanga vanobvunza uyu. Zvikanzi muponesi mwanakomana wani? Munofunge pamusoro pamuponesi? Ivo vakati mwanakomana waDhavhidhi. Ivo vakati kwaari, ko zvino sei Dhavhidhi achitaura nomweya akamuti Ishe? Zvikanzi sei Dhavhidhi akamuti Ishe? Achiti Ishe akati kuna Ishe wangu, gara kuruoko rwangu rworudyi kusvikira ndaisa vavengi vako pasi petsoka dzako. Zvino kana Dhavhidhi achimuti Ishe, angagova mwanakomana wake sei? Zvikanzi kana Dhavhidhi achiti kuna Jesu, tenzi wangu, saka Jesu anogoita mwana waDhavhidhi sei? Kwai kana Dhavhidhi akati Jesu nditenzi wangu, Jesu anogoita muponesi anogoita mwanakomana wake sei? Paishe iyi ndima yakatorwa muna mabhuku raMapisarema. Ishe akati kuna Ishe wangu, saka apa muchiHebheru munonzi Adonai akati kuna Ishe wangu. Kureva kuti Mwari Wamasimba Ose vakati kuna Ishe, kuna tenzi wangu, chigara kurudyi rwangu kusvikira ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako. VaFarisi nevaJudha vese vaizviziva kuti Mwari Wamasimba Ose vanga vataura mashoko aya kuna muponesi. Saka vaiziva kuti Dhavhidhi wakanga ari kureva kuti Mwari ndivo vakanga vati kuna muponesi, gara kurudyi rwangu. Kureva kuti mashoko anga achiudzwa muponesi mushure mokunge amuka kuvakafa. Dhavhidhi wakanga aona zvinhu izvi.
muponesi vasati vatombouya vane makore, zvinhu zvamakore vasati vauya. Mainoteerera. Zvino kana Dhavhidhi achimuti Ishe, angagova mwanakomana wake sei? Hapana akagona kutaura shoko rimwe, uye kubva pazuva iroro zvichienda mberi hapana akazoshinga kumubvunza mimwe zvemibvunzo. Izvi zvinoshamisa. Tarira ndima inoteerera. Ipapo Jesu akataura kuvazhinji nokuvadzidzi vake achiti, vadzidzisi vomurayiro navaFarisi vagere pachigaro chaMozisi, saka munofanira kuvateerera muite zvinhu zvose zvavakakuudzai, asi musaita zvavanoita, nokuti havaiti zvavanoparidza. Asi Jesu paanotsanangura kuti kana muponesi ari mwanakomana waDhavhidhi, Dhavhidhi unogoti muponesi ava ndiishe vake sei? Saka muponesi ndiani? Ngaitadzei ndima dzinonakidza. Ndakuna vaFiripi ichipiri, toverenga kubva pandima yetanhatu kudai 5. Kufunga kwenyu ngakuve sokwamuponesi Jesu, uyo kunyange aiva Mwari chaiye haana kufunga kuti kuenzana naMwari chinhu chingabatisiswa. Munorangarira here kuti Jesu akarohwa pamuchinjikwa pamwe chete nemakororo 2 nemakehi, nemhaka yekuti vanga vapomera mhosva yekupira Mwari masimba avo, saka vakabva ranga pamwe chete nemakororo. Asi Jesu vanga vasingafungi, vanga vasingaoni kuri kupira Mwari, nokuti ivo vanga vakaenzana naMwari. Asi akazviita chinhu pasina, akatora chimiro chomuranda chaiye, akaitwa somunhu. Wakauya ari munhu wenyama, asi Jesu ndiani? Tarira ndima inoteerera. Uye akati awanikwa nechimiro chomunhu, akazvininipisa, iye akateerera kusvikira parufu, yangwe rufu pamuchinjikwa. Ngaititarire ndima iyoyo mune rimwe Bhaibheri. Kwai mukufambidzana kwenyu, rangarirai kuti munotungamirirwa naJesu muponesi. Pauro ndiye ari kunyora achisimbisa pano, achisimbisa kuti Jesu ndiwo muponesi. Jesu ndiwo muponesi. Zvikanzi kunyangwe zvavo vakanga vari Mwari pachake, havana kufunga kuti kuenzana naMwari kwakuri kupira Mwari. Asivo vakazvidza munhu pasina, vakaita munhu sava vanhu vose vose, vakauya vari munhu wenyama, ndokuzvininipisa
vakateerera kusvikira pakufa, vachiurawa pamuchinjikwa sezvinonzi wanga vachikorera mitemo. Saka Mwari vakavasimudza, vakavapa chinzvimbo chikuru, nyembe, uombe, nokuti vanga vazvininipisa, vakavapa zita rinodarika mamwe mazita ose. Kuti senzira yekuremekedza zita rakapiwa Jesu, mabvi ose apfugame. Ndichakuudzai zvakawanda pamusoro pezvi mangwana. Ringava riri kudenga, panyika, kana pasi penyika. Zvinoshamisa izvi. Mwari vakati zvose zvinongo, vanga vati ivo ndivo vega vakanga vachipfugamirwa, asi apa vava kuti nyangwe Jesu vachaunganirwawo. Uye kuti rurimi rumwe norumwe rubvume nokugamuchira kuti muponesi Jesu ndivo Adonai, ndivo Mwari pachavo. Kwai rurimi rumwe norumwe ruchapana kubvuma kuti muponesi Jesu ndivo Adonai, kureva kuti ndivo Mwari wokumusoro-soro. Adonai ndo Mwari vaya vakataura naMozisi vari mugwenzi raipfuta moto. Ndo Mwari vakadana Abrahama nezita. Ndo saka Jesu paanoti kwanzi ndini, vakanga vachitaura zita riya rakataurwa naMwari. Mozisi vakavabvunza achiti imi zita renyu ndiani? Wandichati wandituma ndiani? Zvikanzi ndaonodza kuti ndichava zvandiri ndiye wandituma. Nokuti vakavatuma Jesu. Zvikanzi Abrahama asati avapo, ini ndiri. Zvikanzi hausati wana makore 50. Asi saka Abrahama wakamuona sei? Nokuti wanga ataura achiti ndakatangira Abrahama kuvapo. Vakabva vaona kuti wanga asingotamba mashoko, asi Jesu wanga vane zvavanga vachida kutotaura. Vakabva vada kutovauraya, zvikanzi iwewe uri kuzviti uri Mwari. Saka Jesu ndiani? Jesu ndimuponesi. Muponesi ndiani? Mwanakomana waMwari. Mwanakomana waMwari zvinorevei? Zvinoreva kuti ndiMwari vakauya vari munhu wenyama. Ndo zvinoreva, ndizvo zvinoreva mwanakomana waMwari. Mwanakomana waMwari hazirevi munhu wakangozvarwa naMwari. Zvinoreva Mwari auya ari munhu wenyama. Saka Jesu paanoti ndiri mwanakomana waMwari, vanoreva kuti ndiri Mwari akauya ari munhu wenyama. Kwai rurimi rumwe norumwe richabvuma nokupupura kuti Jesu muponesi ndivo Adonai. Ndosaka vadzidzi vaJesu vakatambudzwa muIsraeri. Inyayeyo iyi yaJesu ava, nokuti vakanga vachitaura nokupupura kuti Jesu ndivo Adonai. Asi izvozvo hazvingatauriki. Vanga vaona Jesu vachiroverwa pamuchinjikwa, vachifa, vachivigwa. Vakanga vabvuma nhema dzafambiswa dzokuti mutumbi waJesu wanga watorwa navadzidzi vavo. Asi vadzidzi vanga vachireva chokwadi. Jesu ava vakamuka kuvakafa. Ruponeso rwako rwakauya sei? Kwanzi kana ukapupura nomuromo wako kuti Jesu ndivo Adonai,
muzvinyorwa muchigiriki hauzvioni izvozvo. Pose panongonzi ishe hauzozivi kuti kuri kurehwa ani kurehwa Adonai here kana kuti, asi zvichitanga kunyorwa vaitonyora kuti Adonai. Kana ukapupura nemuromo wako kuti Jesu ndiwo Adonai, ndiwo Mwari wamasimba ose, unoponeswa. Haleluya. Jesu ndiwo Mwari wokumusoro-soro. Ndogara chiudza vanhu vaMwari chiti kana ukaverenga bhaibheri rako unozongopedzisirawo wagara uchigamuchira kuti Jesu ndi Mwari. Hazvigoni kuti uverenge bhaibheri rako ugosabvuma kuti Jesu ndi Mwari kana usati wasvika ipapo, hausati wadzidza bhaibheri rako. Bhaibheri rose rinongopupurira chokwadi ichocho chokuti Jesu ndi Mwari. Chiri bhaibheri rakapiwa kuti tinzwisise kuti Jesu ndi Mwari. Haugoni kuverenga bhaibheri ugosapedzisirawo kuziva kuti Jesu ndi Mwari. Kana usati waziva kuti Jesu ndi Mwari, hauzivi Jesu. Kana Jesu asiri Mwari, zita rokuti muponesi rinorevei? Kana vasiri Mwari, zita rokuti mwana waMwari rinorevei? Kana vasiri Mwari, vakarovererwa pamuchinjikwa. Vapiri vakuru vakabvunza Jesu mubvunzo zvikanzi, tiudze, ndiwe muponesi wacho here akapiwa zita raMwari? Jesu akati, ndini. Mupiri mukuru akabvarura nguo dzake, wakanyangadzwa namashoko aJesu. Kanzi, tichiri kupana kutsvaka umwe uchapupu here? Mazvinzwira, uyu watotuka Mwari, uyu wazvidza Mwari, saka ngafe. Ndo kutongerwa rufu kwakaitwa Jesu ikoko, nokuti vanga vataura kuti ivo ndi Adonai ndi Mwari. Meso avo anga asingaoni. Ko zita rokuti Mesiasi, muponesi, rinorevei? Rinoreva munhu akapiwa zita raMwari, mwanakomana waMwari. Kwanzi kana mandiona ini matoona Baba. Ndakuda vaHebheru vekutanga, toverenga Baba ndima yekutanga. Mwari, kare Mwari akataura kumadziteteguru edu kubudikidza navavoni panguva zhinji uye nenzira dzakasiyana-siyana. Asi mumazuva ano okupedzisira akataura kwatiri nomwanakomana wake, wakaita mudyi wenhaka yezvinhu zvose uye naiyewo wakaita naye nyika. Mwanakomana ndiye chadzera chokubwinya kwaMwari uye ndiye mufananidzo wake chaiwo. Haleluya. Saka Mwari vanoonekwa pana Jesu. Munoona zvaari kutaura pano? Ngandikutsanangurirei zvaari kutaura. Pamuna Johani yokutanga ndima 13. Kwai hapana munhu wakamboona Mwari kunze kwomwanakomana mumwe chete waMwari, iye mwanakomana woga wakanga naye. Kwai ndiye wakaona Mwari, ndiye wakatizivisa Mwari.
ndiye wakauya akamirira Mwari. Jesu vakauya kuzomiririra Mwari. Ndozviri kutaurwa neBhaibheri pano. Vakauya kuzomiririra Mwari. Ngaitiverenge munero weBhaibheri. Kwai hapana munhu watamboona Mwari. Mwanakomana wavo umwe chete woga ndiye wakavaona. Ndiye Mwari, ndiye ega Mwari wakazvarwa naMwari. Haleluya. Iye ari muchifuva chaMwari. Kwai ndiye wakamiririra. Haleluya. Izvi zvinoshamisa. Ngaitidzokere kuna vaHebheru. Kwai vanovachadzera chaMwari. Vari mufananidzo waMwari chaiye. Unoda kuziva here kuti Mwari vanoita zvinhu zvavo sei? Kwai tarira pana Jesu. Ndosaka Jesu vakati kana watondiona ini watoona Baba. Vachida kuziva kuti Mwari vakaita sei nditarise. Ndiye unobata zvinhu zvose neshoko resimba ravo. Kwamushure mokunge vabhadharira zvivi vakanogara kurudyi rwaMwari wokumusoro-soro. Kureva kuti Jesu vagere. Ende kuna vaEfeso yokutanga ndima 10:10. Vakorose yokutanga ndima 10:10. Nokuti Mwari akafadzwa nazvo kuti kuzara kwake kwose kugare maari. Kureva kuti vaMwari vose vagere muna muponesi Jesu. Mwari vanowanikwa muna muponesi Jesu. Ukaona Jesu watoona Mwari vakakwana. Zvose zviri pana Mwari zviri muna muponesi muna Jesu. Saka Jesu pavakanga vachifamba ndoreva kuti Adonai vanga vari kutofamba. Mwari Baba vanga vari kutofamba. Angarirai pavakati kuna Simon Peter zvikanzi ini munoti ndinani? Zvikanzi ndimi muponesi, mwanakomana waMwari, wakapiwa zita raMwari. Jesu havana kuti mandinyanyira. Vakabva kuti hauna kuzviudzwa izvi nenyama neropa, waudzwa naBaba vangu vari kudenga. Kureva kuti ichokwadi chawataura ichi. Saka Jesu vakabvuma kuti ivo vakanga vari muponesi, mwanakomana waMwari, ivo vakapiwa zita raMwari. Kureva kuti vanga vari Mwari vakanga vauya vari munhu wenyama. Saka iwewo unofanira kugona kuziva izvozvo, unofanira kugamuchira izvozvo kuti Jesu ndiMwari vakauya vari munhu wenyama. Ngatarire pana Johani yokutanga ndima yokutanga tinoitaura chose. Pakutanga shoko raivako, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari, nemhakei ridzi rakanga riri Mwari, rakanga riri Mwari. Nokuti shoko iri rakazoshanduka rudzi rikava munhu wenyama.
Makuzvinzwisisa here? Kaititarire pandima 14. Shoko rikazoshanduka rikava munhu wenyama. Shoko rakazova munhu wenyama rikagara pakati pedu. Ivo vakanga vari Mwari, Jesu vakanga vari Mwari, Jesu ndi Mwari. Tazviverenga kuti vakazvininipisa vakafanana nevanhu venyama. Panoyatsofadza nyaya iyi paya apo Jesu akakwira kudenga. Apo ndiro pafda, nokuti vanga vasati vagamuchira kuti Jesu ndiwo muponesi. Vanun'una vaJesu vakanga vasiri kuzvigamuchira. Saka vanga vakakura naJesu mumba mumwe, vanga vakatojaira kungotora Jesu somumwe wavo. Jesu ndo vanga vari dangwe. Imbokugai Jesu vachiudza hazvanzi dzavo kuti ndibikirewo ndaneta, ndibikirewo nezvandoda kuita. Rimwe zuva mushure mokunge Jesu varoverwa pamuchinjikwa, vanogona kunge vakanetseka vachitsamwira Jesu, vachitakamuyambira kuti zvaari kuita navaRoma izvi wanga asingari kuteererawo. Taimuyambira kuti usadaro, vaRoma vanokuuraya, zvino wafa. Saka vakabva vakavigwa. Pazuva retatu vakanzwa vamwe vanhu vachitaura vachiti kwanzi Jesu vaya vanga vamuka kuvakafa, vamwe vachitoti vanga vaona. Vanga vakunetseka kuti vanhu vakaita mwedzi wose vachitaura kuti tiri kuona Jesu, tiri kuenda kuti kunosangana Jesu. Saka vachishaya kuti ko sei vanga vasiri kuuya kumba. Bhaibheri rinotitaurira kuti vanun'una vaJesu vanga vasiri kuvagamuchirawo. Pakuurawo kwaitwa Jesu vanga vasitoripo. Vakatosiya vabatisa Johani mai vavo. Jesu vakasiya vabatisa Johani mai vavo nemakei. Vanun'una vavo vanga vari kupi? Vanga vasina kugamuchira Jesu. Vanga vachapomera mhosva vachiti wanga uchinyanyisa ndotsaka varohwa pamuchinjikwa. Mushure mamazuva 40 vakazonzwa kuti Jesu vakanga vatora ndoda kusangana nevadzidzi kuGarirea. Vakati hatogona kumutora tiende naye kumba. Saka vese vakaenda. Pavakaenda ikoko havana kuona vanhu vakawanda zvinoshamisira. Papana vanhu kuda 100. Saka vanga vari papapo vakateerera Jesu achitaura. Bhaibheri rinotitaurira zvakataurwa zvacho. Vadzidzi vanun'una vaJesu vakaona kuti Jesu uyu ari kuramba achingoita zvaakaurayirwa zviya, kati azotora tiende naye kumba. Vakatarira Jesu vakatanga kusimuka vachipapamara mumhepo vachienda. Zvikanzi mazviona here izvi? Zvikanzi meso angu ari kundinyebera here? Akaona munhu watosimuka watova mhepo. Ko anenge ari kukwira mudenga, akutoramba achienda. Zvikanzi iyi mishonga iyi.
vaiziva vanhu vaiva nemishonga mazuva iwayo muIsraeri. Vakati mishonga yerudzii? Vakaona uyu wakutoenda ari kutaura. Jesu ari kutaura vamudenga umu. Zvikanzi ndo chiichi? Vari kuda kuita sei? Haleluya. Vanga vasingatozivi zvanga zvakuda kuitika. Vaifunga kuti vanga vaona zvakakwana. Ndokuona Jesu vakasimuka. Vatova pamusoro vatodarika misoro yavo vese. Kanzi endai kunyika mose munoparidzira vanhu. Munoparidzira zipa zvose. Apa vari kukwira vari kuenda. Vakutoona iyazvo munhu ari kutoenda. Vakabva varangarira zvavakanga vataura. Zvikari kutaridze zvakazvataurwa naJesu zvacho. Johani 3 hande yekuti 61 chete. Haleluya. Jesu anga kutaura kuvadzidzi vavo. Vadzidzi vavo vakatanga kunetseka. Jesu pavakatanga vakaziva kuti vadzidzi vavo vanga vari vagumburwa nezvavanga vari kutaura. Vakabva vabvunza zvikati, ko izvi zvinokugumbutsira here? Zvikati, ko kana mukazoona mwanakomana womunhu akudzokera kwaakabva, zvikati muchazoti chii? Mukazoona mwanakomana womunhu akukwira kuenda kwaakabva, nokuti vanga vakuudza kuti ini ndakabva kudenga. Zvikanzi amai vako toziva kwawakakurira, vanun'una vako hazvasi toziva. Jesu akati, ko kana mukazondiona, mukazoona mwanakomana womunhu akukwira kuenda kwaakabva, munozoti chinyi? Muchazodii? Ndo chiratidzo chikuru. Kumuka kwakafa kwakakosha, asi kukwira kudenga ndo kwakazonyatsotaridza zvino kuti munhu uyu wanga ari Mwari. Zvikanzi muchazoti kudii? Muchazoti chii? Kana mukachizoona mwanakomana womunhu akuenda kwaakanga ari, muchati kudii? Izvi vanga vari kutaura vasati varoverwa pamuchinjikwa. Saka patova nenguva yakareba kubva pavakanga vataura mashoko aya. Havana kutogofunga pamusoro paizvozvo. Vaiziva kuti Eliya wakangonyangarika. Vaiziva izvozvo. Asi kuti munhu unoti nyama achikwira kuita mudenga. Jesu vaya vakazokwira kudenga, ivo vakatarira. Havaona kusvikira vaenda vapinda mumakore. Vakavaona vachipinda mumakore, vakashamisika. Hapana vakagona kuzotaura chinhu. Hapana vakagona kuzotaura chinhu. Vakabvunza zvikanzi, ko kana ukaona mwanakomana womunhu achikwira kwaakabva? Vese vakanyarara. Vakabva vaenda vakanyarara kudaro. Vachidzokera kuJerusarema. Ndokunopinda mumba yapamusoro. Hapana wakagona kutaura. Bhaibheri roti kwanzi vose vakanga vagere pamwe chete vari mudenga imomo. Hapana wakataura. Vakadaro unogona kutarisira kuti vanhu vadzidzi vaizopanana mhosva vachiti, iwe Pita ndiwo wakavaramba. Vese vakanga vakanyarara kusvikira Mweya Mutsvene vazouya. Hama dzangu, muponesi Jesu ndiAdonai. Muponesi Jesu ndiMwari pachavo. Jesu ndiMwari pachavo. Ndozvatinotaurirwa neBhaibheri.
Ngaritadze imwe ndima. Kai tiende kuramika sauko cheshanu. Baba ndima yekutanga. Paunganidza mauto ako iwe guta ramauto, nokuti takombwa nevavengi vacharova mutongi waIsraeri netsvimbo padama. Asi iwe Bheterehema Efurata, kunyange uri mudoko pakati pamarudzi aJudha, kwauri kuchabudika mumwe achava mutongi pamusoro paIsraeri. Mavambo ake ndeekare kare, kubva kumazuva ekare kare. Ndimwari apa iri taura pamusoro paJesu, asi iri kuti kubuda kwake ndokwekare kare. Ndataura kune mumwe muJudha rimwe zuva. Mujudha wayo wakasingamuchiri Jesu. Ndikandoda kutaurira pausungano itsva zvikanzi iyoyo handiverengi. Ndikati ndikutaridzei kune iye kare, ndakamuberekera ndima iyi zvikanzi handisati ndakamboiona. Ndikati uri muJudha kaiwe, unofanira kunge uchiziva. Wasiona here apa? Ngativerenge zvekare. Asi iwe Bheterehema Efurata, kunyange uri mudoko pakati marudzi aJudha, kwauri kuchabudira mumwe achava mutongi pamusoro peIsraeri. Mavambo ake ndeekare kare. Bhaibheri rinoti pamusoro paMwari, noti vakanga varipo kubva kusingaperi, vacharamba varipo kusvika nokusingaperi. Hapana munhu akaita saizvozvo. Vanhu vakazvarwa kechipiri vachange varipo avo nokusingaperi, asi vakanga vasipo kubva kare. Ngirozi dzakatozosipawo naMwari, hadzina dzine padzakatangira. Mwari chete ndo vasina pavakatangira.